getting coffee, guys. I work on Pezanganeta. Get it a coffee. Hi. That's Gambo in the Bijan. Kudakwashi Dr. Joe. Ukawia panapaka. Kwa isi jompi. Jompi kaka. Iro i. Dokutindisa vatesh. Dokutindisa vateka guys. Yesi chiera. Ro chiera. Shiri say. Dokutindisa vatesh. Shoka na ndakavata. Hawanuti busy. Ikavata ma1. Right. Negating the slay queen. Asi pale plastic cola bava kufona apa plastic cola avangwachi fona apa pavenya ya mwene na wateshara. Ndangoti ndichipedza pane munandifonera cola. Pane mumwe munandifonera cola kwa nyaya yenyu munonyepa. Pane munandifonera. Hanzi munonyepa nyaya yenyu. Hanzi mai venyu vanotokudai zvisingatoiti cola. Hanzi vanokuda mai vako. Hanzi pane problem wani iripo chete pakati pako na mai vako. Hanzi une makuwa. Unofambisa makuwa iwe ukawa chinhu haugoni kufara muchifuva unomanya kunodza vamwe vanhu saka asi mai vako hanzi vanotokuda zvokutodaro hanzi vanotokuda hanzi vanoshanda mheno kwavanoshanda mai vako ikoko kwanzi ngawani unotoenda kwamai vako every time kwavanoshanda ende zvakare pane munin'ina wanyu akachata here muna 2019 somewhere there panzi makatoronga wani mukaenda mesise muri ende hanzi kasvika kubulawayo unosvikira kumba kwamai vako wani kwana mai vako saka unoti mai vako havakudi pakuti kudi kwanzi unonyepa ndozvandaudziwawo kwanzi ngogadzisa nyaya dzekutakura makuwa tachindege kwaye nokuti unotora dzokukuwesa uku utora dzokukuwesa uku utora dzokuku ndanichingodziwawo nomunhu adi pane munhu andifonera achitaura izvozvo ndozvaataura akati ndozvinhu zvaataura akati zvinhu zvokuti kwai zvimwe azvo hazvina basa ndingazozvitaura hangu palife zvinazvo basa asi ipapa ndipakakosha saka kola hanzi mai vako vanokuda hanzi usafunga kuti mai vako havakudi mai vako your mom loves you. Hello tipo makadini ndiyo murau makadiko mwanzvadzi murau aiwa tiri wadi isu andaita life ndiri ndogashuwa zvokwadi ndizvozvo okay
ini nhamba dzavo ka handina zvandambobva kutotaura kuti musandikumbire nhamba idzi iseri nokuti vanonditi kwaindisa vakandipa special instruction ndi kwaindisa pepa nhamba dzavo. Kune nhamba dzemasekretary dzamunonzi munofanwa kufona dziya dzakaiswa palife, ndo nhamba dzamunenge munofanwa kuti mutore idzo mufone. Ini ndaudzwa zvenchinzi please saka ndinototi zvandongotevedzerawo izvozvo. Ina hangu nhamba dzekuharara ini kuharara handikunyatsa kuziva, handizivi nhamba dzekuona mai musodzi kwacho hall koko kuti ndepapi, asi ndongoziva kuti kuna mai musodzi hall. Mukangosvika kuna musodzi hall kwacho kumbare koko mukangobvunza vanhu kuti nai vedu chechi iyo yaprofeti Josino izwa obviously hamumboshandwa nokunongedzerai kana kutosvera nhamba dzemasekretari idzodzo mofonera masekretari iwayo. Handi mati mune vanhu munotuma vari kuharare. Saka imimi chitorai nhamba dzemasekretari dziya mufonere masekretari. Mukaenda padiaries ka pane live yakanyorwa caption yekunzi who is prophet Josi. Pavakatanga kuuya first day pane live yakanzi who is prophet Josi. Saka mukapinda palive iyoyo dzakatomwayiwa zvokuti dhudzi zere mumacomment section. Mukangovhura kudai live iyoyo muchadziona macomment section imomo. Ini ndiri busy izvozvi kuti ndingambotsvaka nenhamba dzemasekretari handisimbotsochengeti nhamba dzemasekretari ayaini dzakakandwa mucomment section naivo ndo vakadzikara. Ini pachangu handina nekuti ndine dzaprofeti vacho direct, saka dzemasekretari ndogodzidi yangu. Okay, hanzi vakachinja pekuitira ndozvandikureva hanzvadzi kuti mukaenda palive yandikuudza yamukona kuti mukwawo simba kuenda kunotsvaga palive ka ini muda ndinokutsvagirai ora chinditumirai 30 pounds ndikutsvagirei nhamba dzachona kulive. Saka inde munotirapa ndikukudza izvi ipapo nayazvadzi zvenai vedu vamurawo vedu saka mama kutoti ndakudza bapo here nehanzvadzi. Saka muri vakuda kutotituka kakola ini ndakukudropai. Zvakanaka chose handine mime muchidzidzawo here hanzvadzi mime muchidzidzawo nemiwo muri mune chirume mune muchidzidzawo ka. Munoziva vamurawo munoziva kuti kuteerera program ichiitwa painonakidza sei pane kudzokera kuchinovhundunyurana nelive yakaitwa kudhara zvinotsvagana nenhamba. Kutsvagana nenhamba ka kunotora nedambudziko because kunotobowa than live unoiteerera because inenge ichinakidza nemacomments inenge uchiseka. Matindikupai nhamba dzemasekretari handiti? Aiwa kundati dziripo 4 I remember pachikandiwa dzinenge 4 or so nhamba mucomment dzevanhu vakasiyana siyana. Saka mukangowana 2 chete mukangotora 2 kamunenge matopedza. Okay.
Mune mukadzi kuna amai guru. Oh. Alright. Aiwa maita basa hanzvadzi chiteererai live yenyu yamuri kuteerera kana mapedza mainzwa akaenda kudzai yekuti who is Prophet Josi munotarisa mucomment section adzizere munhamba imomo. Ndo caption yandakaisa iwe musi wachona. Alright hanzvadzi chirega ndimanye ndiri pane kwandiri kumanyira. Right. Kana muchitonedza zveti ndobva ndatowedzera kuti musiyana ndimwe tiya ndakazvinyararira. Kana muona kuti hamusi kuda zvinhu zveti umorega ndo. Andi mukatonditaura ndotowedzera kuti ngonyasiyai zvakadaro. Zviti. Right. Anzani, right. And there you Abigail. Yeah, how are you? I'm very well, and how are you? I'm good, thank you. Ndavepa live manje. Mind up alive. Ndiripa live as we speak. Right. So rambo wabato wakadaro ipapo. Right. People in the comment section, munhu wandinaye panapa, she's going to share her own story. Antika, in the process, there are a lot of lessons to be learned. So this one now, I need you to be very, very much patient. Antika, makaterera. 2, no judgments. Take lessons. Antika, not listen. Kana mine vana, vaskana, vatikurei. Please invite them to this life. Vansbe. Vadedzei, vauye pano. Anmona. Vaterere. Alright. Yeah. Saka itai kuti chi mutege vanasikana tegai ni mama maslay queen amunoziva because mwana uyu slay queen. Tegai ni mama maslay queen amunoziva kufamba terere tose. Tegai maslay queen guys ndiri kupai 2 minutes zokutega maslay queen. Tegai maslay queen tegai maslay queen. Antika tegai maslay queen guys islay queen iri asi nderedu pano pa diaries iri nderedu pano iri rikuti nhasi ndiri kuda kukuudzai life dzedu as slay queens andimona saka imimi dedze pati muri kutega here alright ndona kwa Juliana chakanesa islay queen here Juliana vimoyo ari kudedzwa maslay queen vadedze maslay queen bring the slay queens bring the vemawiga akakura vanoslaya vanopfeka zvakadidi vanwanzoshama vachidididi apa dedzai maslay queen away kuno dedzai maslay queen away pano dedzai maslay queen matege mumaziva maslay queen murodhu mazere maslay queen azere maslay queen murodhu arimo zvokuti dhu arimo kama slay queen hanzi tavepo isima slay queen garai ipapo masa iwo tori slay queen chai ndakuona iwe Maria garai ipapo garai ipapo saka guys ngateererei antika totora malessons zvinotoreka totora antika zvisingatoreki tosiya
anditika she's going to speak from her heart sekutera kwanoita naye makuseni she's going to speak from her heart andika ndatomubvunza kuti why zvikanzi because I also want to teach my fellow sisters nekuvaudza because they think kuti akanditi chirungu anishansira chinhu chokuti they think kuti grass is greener anzi watichipa nina wati kudi the grass that sometimes you think the grass is greener on the other side but it's not. Right muri kunzwa netone yacho kuti muslay queen ka tone muri kunzwa kuti slay queen iri as the grass is not greener on the other side muri wangunzwa tone dzemuslay queen ani muri kunzwa right. Right. No, okay. Okay, all right. No problem. Chinja voice. Varako. Kana kutora chimtora chitawo chakanyora kana chimcheke chitoro chimcheka chitawo chakanyorovera so unotaura wakachisa pamuromo chocho. Tivhare voice. Vale. Saka inini nyaya yangu ka. Utange pakutanga chaputida takagara edu pana kuti tutozvimwira kofi. Nzitanga pakutanga. All right. All right. Inini ndakarorwa handi. Nemurume aindida zvekuti kana anyone ka akambodiwa muupenyu wake chaichaika asi tambodiwa kudaro. Ndakatobvisirwa rora zvekuti murume ka family yangu yakangomunza kuti mukuroora mwana wedu tiri kuda 20,000 ekutaura ranzi kana yusa. Akangondibvunza before that akatotanga atonditi zvoni pakuengeja chepo akatenga ringi zvekuti munoziya vane mudiaspora vanotenga maringi handi. But then vane maprinciples yekuti 3 months salary yako chichichi SIS MELLY ndakatengerwa ringi ka kana muda ndinotaura nemari dzacho taurako because pane bridal ring kobva kwaita engagement ring zvese izvozvo zvakakosta over 22,000 and handisi 22,000 chii kana takudzikisira because there were 22,000 chii maranzi ma-US machi no tikutaura maybe tongoti maybe kuma 16,000 US dollars 16K then parora akabvisa 20,000 US dollars takasvika kumba kwedu and pachikoro ndakasangana naye ndiri second year kuuniversity muno aibhadhara because ndaita zvemasainsi kawo kubhadhara pagore vanhu vanoziva kuti kudhura kunoita university ka kunze kwenyika kwakaita sei munhu aibhadhara. But then the thing ndechekuti muziya ndopaunozotanga kuti wabva pape pane munhu uri pane munhu wayo kuti anokuitira zvese. Munhu yanga ari murudzi munhu mutema yakati murungu network ndifuna pane munhu afona anzi muted kuna chikaiti sorry wangwa mute munhu yanga ari murungu ere kwati munhu mutema pane vamwe varume vakadaro unonzwisisa. Saka what I'm saying is munoziva sisika kune murume wekuti unomuka soka anotokunyengerera breakfast soka uvomudza kuti izvo wandipa handisi kuda uvasvika saka uda kudyei uvasvika maybe I need this ndinopika and izvo
zvika. This is a testimony and chero vanozoziva kuti ndiani but handitaura hangu zita, but this is a testimony kune vanhu vakateerera. Murume wekuti munoziva kuti SIS-MELLY, murume wekuti munoziva wekuti maiti kana kukurova mbama kana ita SIS-MELLY pane pekuti ndaiti ndikarwarirwa, kutomboti kurwarirwa hama dzangu dzine mari SIS-MELLY. Alright. Ndaiti ndakafunga kuti ndiri kuda mari, ndaingotaura kuti kumba kwedu kwaitika nako, kumba kwedu kwaitika problem. Anga asingambonetsekani, aitozobvunza kuti are you okay? Zvekutoti aitokubikira kofi netii ekukunyaradza. Apapa iwe uri kunyaradzirwa mari yauri kuda. Apapa iwe uri kuenda kubasa, mari yako uri kuenda uchinoita slaying. And munoziva zvezvokuti mari yangu ndeyangu ka, yako ndeyangu. That was the situation, but then murume anga asingabvunze, aitongoti alright, tine dzimba tese. Murume ndakatenga imba inini ndi after a year, and patakachata hapana kusailwa kana kusaina kana maprenup or anything. Izvozvo ndinganyamba. Saka zvangu ndezvake, zvandakapinda everything. But then nyangu ka tiri kuda kuti tisati sidetrack. This is a background, guys. Murikupiwa background. Mira mningini. Murikupiwa background, guys. Please learn to listen. Patience. Murikupiwa background. Ande achainda kunyaya. Asata inda kunyaya ndi. Ari kumbokugadzirirai, kumbokupa platform kuti munyatogara zvakanaka. Torai masiti muenjoy. Nemakofi yenyu ataugwa pana apapa. Torai makofi. Apa munoramba kuteerera dzemaslay queen asi munorogwa $500 pamwe zvinogwa $20,000. Asi haudi kuteerera kuti zviri kufamba sei. Dzikamai muteerere. Hande muningini. No, because nyaya iripo SIS-MELLY ndeyekuti zvoni. You know what? Sometimes vasikana ka, isusu vasikana sometimes we get carried away. And nyaya yangu inina ndeyekuti ka, unofunga kuti slick wakanaka, you are blinging in, but then wazviwanira murume wako anokutreata bo, anokubata zvakanaka, anokuona saprincess, saqueen, anokushongedza, but then over wasangana neshamwari dzakashata. That's my point. They'll get your point kumberi. Yotaura nyaya yako. Point vachabatanidza kumberi. Vana kupusa vakangwara. Vanozvitisa. Vachabatanidza point kumberi. Wefamba nenyaya yako. Murume yanga ari munhu mutema yakati murungu. Murungu. Murungu, right. So anyway, murume uyu andiroora zvakanaka and everything happened and everything was fine. But ndatotenga zvinhu zvedu, maproperty edu and everything. But then pandaita shamwari masingo. And I'm not going to be blaming Masingo SIS-MELLY. That's one point in Rakutaura about everyone. I'm not going to blame Masingo people. Because uka blame a single person, uruku blame my single mothers are innocent, and uruku blame because no gonna blame mukadzi choche ari mu relationship murumwa kakaroro kapfisirwa ari pita. But then unosangana nedzimwe shamwari ati dzotanga kukufurira kuti hande kwakati titi, because murume wangu inini munoziva SIS-MELLY zvandandichikuudzai kuti aitonditi mazwano wagarisa usati wamboenda out, wagarisa usati, and kutondiudza kuti hande Christmas party but unofanira kudresa sexy, unofanira kuti kana kubasa dzongoitouya nehembe chaidzo dzakanaka
dzekuti inini chedzedzo inini ndiri munhu akaomera singatomboiti ndajaira matageti mageimati my what muri kunzwisisa ndokwandaiswera ndiri but then muri mangoenda mumadepartmental stores munoziva kweke kunenge kunotengeswa $100 achitenga kuti mukadzi wangu ende kubasa wakanaka kana motikari chaiyo aitotenga motikari achiti haugoni kana kuchinja like taya motikari nyowani muri kunzwisisa but then one thing chandira kutaura ndechekuti munoziva I know vanotaura nevoisi rangu handigoni richinja taura choka. No, it's fine. Don't listen to people. Go ahead. Mati? Ndiwosatira zvokuti vanhu kuti famba nebhora. Yeah, but zvandiri kutaura zvangu ndezvekuti kuna vakadzi vakarorwa ndi inini ndandakarorwa nemurume aindiitira everything. Akusi kuti aindiitira everything. Inini ndakatodzidza zvekudzidza. But then shamwari SIS MELLY, shamwari dzaindiudza kuti you know what, sex life yako because vakatanga kutaura zvema-sex life izvati unoita confuse vachitaura zvekuti sex life wanga usingagutiswi munenge uchiziva kugutiswa kupiwa munhu wakarorwa ne-19 saka iwe uchakazita chawaiwa chinyuwani chawanga usinganomba kwako chichaitaugwa nemashamwari ako vakazokudza kuti ndikazonzi sezvii tinyatsokutudza sezve ndainzi ndikashanduka ndikadai tinyatsokuvisisawo pamutitodawo kutoitawo izvo bekutanga manjeka vakazovezi aya yemurume wakoti aya inononoka kungikira kudii kusimuka murume wako iwewe ainonoka kumira saka munongoziva kana vakuconfide mafriends ivo vanenge vachikudza dzekwavo but then apa usi kuziva kuti uri kutaura nevanhu vasina kurorwa muri kunzwisisa utaure munhu ane commitment ye2 seconds iwe yako wakatoisa ring pachigunwe muri kunzwisisa and the moment you do that right ndokutokanganisa kuita relationship because the moment yauda kutanga kuteerera ma-sexy position evamwe vanhu nezviri kuita vanhu mujolo yavo zvavharana and I think that was it because nokangana kuti hello no but that ine zvandiri kutaura zvangu ndezvekuti vakadzi vakarorwa the lesson is you know the grass is never greener. It's never. Tandichitaura zvangu pekutanga kuti ndezvekuda kuti it was never pamberi pemari or anything. But kanowana murume cheche anobuda ndi batisisa whether mune mari because murume uyu hatina kumudira mari zvekutanga because tese taishanda tese taita zvinhu zvazviri zvemari but then the thing is you build future nemurume wako chaiye wawakapiwa naMwari without having vanhu vachina kuita ma-externals usina shamwari dzinokupfurira kana kuita stay because unopedzera wamukomboni
wave kugara kumachonyonyo munobva kubhorodi wakumachonyonyo. But then I know some people think kuti nyaya iyi haina musoro, but then aiwa inozva mune musoro chaichai kungoti yako you are not a good storyteller zvavajaira zvezve nekuti remember maslay queen haanyatsogona kutsanangura ka nyaya vajera ngoita mashortcuts maslay queen aya isi zvinoisi huku dzechibhoyi aha tonyatsogona kufamba nendima saka asava kunzwisisa but hausati wasvika oraitaurapo chimbotaura imimi because inini ndinogona I don't know. Alright, nachida kuti utaure kuti utautira pamashamwari apa antika vakatanga kutaura nyaya dzekuti kumba isusu shati kuitwa soso nemaboyfriends tiri kudai antika zvikadii iwe ukabva watogwa moyo nazvo here? Too much. Okay, so saka mina ticheka tikubvunze mubvunzo kuti unyatsogona kupindure unyatso kumeka sense saka watogwa moyo nazvo vakakutsvagira chikomba here? No, takatotanga because murume wangu neka anditrusted that much zvekuti aitondiudza kuti you need to go out handi. Saka pakuenda out apa pakapa mashamwari angu aivhandisa paforefront, but then pakuenda paforefront apa pakapa vaivoti because vanenge vachitaura newe nyaya dziri kuitika then ofunga kuti kumbaka tsano vari kuita ameno pamwe wauda kuexperimenta muri kunzwisisa. But then apa shamwari sometimes they are not happy, saka shamwari dzaibva dzatokufurira motopedzisira makutoti okay. Saka in other words iwewe shamwari dzaikudza nyaya yekuti vanhu vari kutibata varume vane anakonta vari kutiita so iwe kumba uko hamusi kuzviita kuti murungu akasika murungu angoita 2 minutes nudhuze. No, the other thing was ndakauya kunokuka ndiri maiziva saka zvekuzotanga kutesta idzi dzihombe idzi kana kutesta dziafrican izvi was something new. Alright, saka wakazoti wakaindozva mugame rekutesta iwe wobva watesta dzidzi dzakareba idzi dzekukura idzi? Takazotesta more than that katiti more than that apa tikureva kuti takazotesta dzosvika kana kuma 10 20 30. No, not that. In short, yes. Kapari munati in short ndakachita. Ndizvandiri kutaura. Usaverenge macomments mani, ibva kumacomments uko. Ibva kumacomments, usaverenge macomments iwe hande kunyaya. Sana niwe macomments. Saka wakangezenge wakuti iwe pakanga testa ukapinda muzvinhu zvokutesta dzikuta kugadzana natema idzi dzihombe idzi. Murume anga nechidike? Murume anga nechidike? Mbo. Murume wangu. Tete munoziya murume wangu kutaura chokwadira amai munoziya kuti chinhu chakakosha chinonzi amai. Amai angu ndokatanga kususpecta kuti ndiri kuhurira murume. Mai vako vakaonei wakanga wataura navo kuti kudii? Because first of all amai angu vakauya kuno handi inini ndobva ndatobuda mumba ukavasiya ndokuenda mafara. saka munongoziyana mai vedu wechibhoyi mama ndasvika kumba pai ndakasvika kuma 5 kana kuti 3 dzimakuseni handizivi. Ndakamuka mai angu akanditarisa. How old was your husband? Murume wangu? Ani 14 years older. 14 years older, meaning kuti ari kuzvi 40 kuzvi 30? 40. For 40 yeah. Alright, saka ati kurei saka wapinda kuseni saka wapinda makuseni amai vakabva tongosemusa African mother akataura kuti uyu munhu ndakati munomba nemukwasha tiri tu saka iye akabva kuchikoma kunge nyoka yapinda mumvura but then murume
kuti mukadzi ka ndozvaanoita anoendawo mafara anodzoka nguva dzadzoka but then munongoziya culture dzachona ka havanzwisisi anongati kuti munhu aenda ka bhawa ravharwa nguvai but then haanzwisisi kana kuti ndakatozopedza ndoda kuti kana ma2 weeks ndisipo kumba uri kumablack songowanakigwa nayo ndiye munhu mutema here uyu kandomwe murungu munozotisisika kutaura nyaya kunonetsa it's easy but then maybe vanhu vakatera vanyatsondinzwisisa but what I'm saying is ini tiri kunzwisisa so what I'm saying is it ended up being like kugara kumba kwanga kwakutondinetsa saka mira ndite ndichikubatsira iwe wakazenge wasvika pakuwana munhu angari mutema heka kuti murungu wokuti wakanga wakuita 2 weeks uriko usingasauyi kumba munhu mutema alright that was the first time akakudana nemunhu mutema okay saka uyo aikuita zvawaiwa vashamwari dzadzi dzichitaura dziadza uyo aizviita muafrican smelika zvezvekunzi unongozita kuti ukangobata munhu yatonzi saka iwayo kuti ukangoibata uyo bva itoti gwi saka ndozvawaida izvozvo hallo fanake inomboenda pamute amunoti sei unomboendisa foni pamute amunoti chii chiri kuitika ndiri kunzwa no but then sis Melly because I know an authority because andikoni kunareta nyaya because pawakandinaretera musiya uyo wakandinaretera zvaenzonzwika wani mine ndichinyatsonareta ka chinareta alright nyaya iri panapa ndeyekuti kuna vakadzi vakarorwa ka tererai ini ndakatombenge ndakarorwa zvinotyisa chezvaizvo and hazvisi kuti ndakarorwa zvekuti ndakarorwa zvembijana or what but then what you need to understand if you have a man wawarorwa naye egeta because serious ka the grass is greener to the other side. Inini, I was married to a very wonderful man. But then, ninya the shamwari and ninya the peer pressure and ninya the kuti, my poor judgments. And I know there are so many people who are kunzokuka. Munofunga kuti ayo, in my judgments, angoka, they are really, really good. My judgments, ango, they are on point. And my judgments, ango, agaringana, and they are not like, you know, as kuzondanzichi, kuzondi provoke or something. But then the point is, unayo ganzichiba kuana yiwa because seriously kana uine murume anokuchengeta chaizvo ka kana uine munhu anokuda chaizvo kana uine murume anokuisira chikafu patebhuru anokuchengetera hama dzako asingacomplaini kana uine murume chaieka anokuda chaizvo andi he's going to take care of you. Sis Melly murikundiseka. Andisikuseka, ndikuseka the way you are talking. Ndiri kutondinakidza zvai. The way you are talking. Ndiri kutondinakidza zvai. No. Hey. Oh, about the slaying thing, hey. Slayer because with the slaying bit you meet a man anokuitira zvese anokutengera motikari anokuitira everything but then the
You are 100% correct. womutreata bad munyama urikudzoka kwauri. Alright, saka iwewe wakazoti paya wawana munhu wako uyu 2 weeks uchidai murume hapana akasuspecta. No, he never did. Saka murume ukaramba uchihura nevana vakunzi uchisiya murume kumba. Murume akazozvibata sei kuti uri kuhura? Oh, ndandarowa nechikomba. Oh, so wakanorowa neboyfriend iwo nemurume, right? Tell us that part, what happened? Oh, chikomba chakaita jealous. Jealous of what? Kuti ndakunyanya kugara kumba instead yekugara kwake. Okay, so the same man uyu mutema wakugona uyu? Toro chokwadi kasakari Oh my God. Katrimbi munhu yeke munhu mutema yeye. I'm so nervous. I'm really nervous. It's like, Martin? Murume mutema ndiye akane katrimbi kasaka waitiza murungu uchinda kukatrimbi. No, but then I felt like I was pushing this Viagra. Who was not using Viagra? Mutema. So you ended up wakuda kudzokera kumurungu manje kusingasana kids. Saka wakazingwa kuspenda more time kumurungu wako. Oh my God. No, andina vana vaudzita ndina vana. Mati? Saka wakanga wakusingasana kiro nemunhu mutema wakuda kudzokera kumba manje. Saka munhu mutema akona kuti wakuspenda more time kumba. No. Oh my God, onarikundituka. Hayi wakasukutuka usaringe ma comments man. Stop reading the comments. Okay. What I'm saying, kumurungu ka ana kana social media thing. But then akazozviziya pandakarohwa because pakaita nyaya saka ndopa akazoziya kuti ndaivhura. Alright. Saka wakarohwa kupi iwewe? Wakarohwerwepi? Pamba pangu. Boyfriend akanga aikusvika pamba pako pawakarohwa nemurume wako. Pawakabisigwa mari yose 20,000. Asi simba rekuti boyfriend isvike pamba pako iwe ranga raiwanepi simba? Who gave him that power? Because ndanda kuti ndikabva kumba ndoenda ndikabva kumba then ndosiya hembe dzangu. Is it like, okay, mental nature. Okay, if I go home, right, like Monday to Friday, then I will leave my clothes the weekend, come back with a boyfriend, then I'll tell boyfriend, my husband couldn't recommend a party. Then after that, Monday, I'll boyfriend and you see so I'll just go home. So my husband I go for it. I'm going because in the room I know not matter. Obviously. So my husband is matter. Yes. Okay. So why took about to rewe wona mafuga mona matako? And send out divorce because you know what? I don't believe that. I know it sounds weird, right? And I know on your show it sounds a little bit of a weird conversation, kind of a weird kind of Angika. But then the thing is, okay, kids okay kuchikomba kuzoti. That's okay kuchikomba. Yeah, chikomba chaka first time chikomba ndakachiramba akandiudza kuti because ndakasiya hembe dzangu kumba kwake panamudza kuti ayo zvapera ndobva anditi hairi bhuku because chikomba chezonditora pafoni every time. Saka kumba pekutanga ndasikade kuti chiziye padonyadzogara chepo chaipo kana kuti
papi or asi naiwe paungaone chikomba chako apa chikomba chakambokuitirawo chi waipiwa mari nechikomba iyi waipiwa maflashikazi waipiwei neuyu cimbi menu munozive chinonesa manje sis Melly, right? Pane maslave queen anoda kubhadharwa handi koita maslave queen kana vakana vane zvinhu zvavo kuti unogona kutobhadhara murume jejaye kana kutona muitira shopping usina kana kurwadziwa inside. So that's what you were doing. You were taking your husband's money. You don't take a cimbi men grocery name hembe. Sis Melly, pana umwana wanokuona Sis Melly ndakatopira Zambia, Zimbabwe, Mozambique atichotaura. Uchinde. Saka it's not good, and I know bamwanu vari kutaura zvakashata comment section, but pane vakadzi vakawanda vari kudaro. But then point yataitira this thing handinoziva hangu handigone kunyatsotaura, but then zvese zvavari kuita zvichavadzokera. You understand? Because iri kutaura nemi because zvakandidzokera. Okay, so you waitora mari yemurume uyu pane kuti akodi wakatotenga kana something kuAfrica kunoku waipa ako cimbi meni wako mari saka cimbi meni angatoziva kuti iwewo unomitira zvese saka wakazoendiga saka wakazotirega wakazodzokera kumurume wako ndokuuya cimbi meni ndokurova kumba kwemurume wako. Yeah, and I'm still kind of working with that. But then what I'm saying is, but when we may go, vanokutreata ngeshit, and unoziva kuti murume akaziva kuti arikudanana nemukadzi wemunhu ka anokutreata nice kuti usekona. Munozviziva Melly? Ndozviziva, but alright, saka ati ndipapatiko saka wapedza kurohwa iwewe umva zvadii ndobva waregererwa kana ndobva warambwa? Chimbonde munogara kwenyu takaenda kwengu kokugara but wanga wabatwa kangani kechigure wanga wabatwa kangani kanga kari imi munofunga kuti imi okay vanhu vari kunyanya ndikuka ndichakona kunyanya zvakawanda asi wanga wabatwa kakati wandei yako uchura iye akandibata kawanda achingokuregerera mukadzi wake waihura zvasi waiwe mukadzi wake zvaanohurazve saka aigona ngokuramba kachiro pekutanga panenge akubata but akakuregerera murume uyu akazosvika pakuneta nechihure chako akachibuda mumbonogara kwenyu ndokubuda wakaita wakaenda kumachonyonyo handiti it was not that Melly. Sometimes inini the reason why ndaita double out of this live thing it is more about kuti murume wangu ka ndimwari like okay I know I sound like rhetorical because because sex is not everything in a relationship, you understand? No reason yet this thing and ndataura zvakawanda but then I do not know how to. Alright, mira ndimbointerpretera madiaries nyaya yako ya zvawakandiudza iwewe kana ndasirira kana ndakanganisa unondicorrecta right. Mwana ari pano ushu andika anogara kunze kwenyika ndokugumira ipapo achigara kunze kwenyika handiti angaenda kunze kwenyika kwa ari student achidzidza handiti ndokubva asangana nechikomana handika chepingi handiti murungu ndobva vadanana nemukomana uya animaona mune murume wake uyu nemuna wamboyfriend ava kusvikira mwana yaanorohwa zvohlisa sekutaura kwamo achita kuti engagement ring yangu chaiye yaita around 16,000 17,000 muchato wake chechaiwo wanga uri
inonzi traditional wedding yake yanga iri close to 20,000 pfuma yakanobviswa kuZimbabwe. Murungu aimuda chimitira zvese ndaivigirwa breakfast ndiri machira handika ndichitaura kuti zvawabika handizvi ndinobika chakati handiti saka murungu achidzokera chinobika aitengera nzinde ndakaomera aigona kupinda mumazvemene mashopenyu akachipa chipako anenge ana pepu store kunoko opinda imomo animaona otenga hembe dzake. Murungu aigona kupinda mushopi inodhura unotenga kana chinhu chidiki chekuma kana $200-300 animaona achitengera mukadzi wake aive nerudo nemunhu wake handiti right. Sisi ava vanga vakuti vave nemafriends asina varume iva nemurume wavo saka mukugara nemafriends uku mafriends unoisara kuti ii shamwari nezuro yandakatambwa kwanhingi vakutora kuti maboyfriends avo kavanhikiri mablack animaona iye ane murungu boyfriend ikazondidai kusvikira iye adi atogwa moyo nasvo handi ndobva vapindawo mugemu umu angoitawo zvikomba ari pamurume akambotanga achiti akaenda odzoka late kusvikira kutonogavatirako 2-3 days kusvikira kuita vhiki kusvikira kuita 2 weeks ari kuchikomba murume achingozviona paakazorohwa akazoenda kumba kwechikomba ndobva azorohwa nechikomba chaiya pamba pake handi ndo murume akazviziva kuti arohwa nechikomba handika ndochamurova because chikomba chacho chakaramba chiripo chikatosvika pakutotaura zvachoda ndobva vatosungisana vakaenda kukoti. Murume akaregerera mukadzi akatonoita witness kunomira nemukadzi wake mukoti akatsida kuregerera amuregerera akadzokera akatanga kugara kumba vese akakontinya negemu rake sisi vatava kunyengwa futi neomwe vanhu futi vachiramba vachiona chihure animaona vachibatwa vachiregererwa vachingoitirwa zvese vachibatwa vachiregererwa asi muziva kuti murungu uyu vabereki vake vaigara mudhuze imomo saka nyaya dzaitika idzi vaidziona panei pakaita kuti manje vabereki mai vemurume vasvike pakusada slay queen vasvike pakuti nemwana wavo aoni kuti straight normal zvari kuti munhu unokumara chiura everyday uchingomuregerera ndobva vataka kumaka muroora handiti kuzosvikira one day paakazobata nyaya yechimwe chikomba chekupesira handika murume akationa ndakupa machani dzakawanda nchitrai nchingokuregerera ukuramba chingoripita the same thing over and over again. Mai vangu right now is not in good terms nekuda kwako ndichimira newe aiwa ndazvikuda kundikana chimbobuda unogara kupi kwako kwakuchibudiswa mimba yavo yavanga vakatenga manje usiya sebabhriya ndobva rizobuda mutaundi akanzi ndanotsvaga ndikubhadharire renti chinotsvaga kurira uku musiri mudhize nemuna mai vangu saka akabuda kaenda kumachonyonyo kwaanogara iko zvino kumapurasi ndokwaanogara murume ari kumadheudheu kuporodhi burukutsu handimaona iye ave kumukoba handimazviona saka atobuda nemwe town saka murume akasara kagara kwezvishikwari ukoko murume wacho anobhadhara ake renti havachada nani handimaona murume hachadi asi anomubhadhara renti andi akashayiwawo chinhucho akamuudza anomupa akasiswa zvese zvazvaitigwa nemurume achigadzigwa nemurume achipiwa nemurume wake aimuda uya handi paakangonzi nemurume chibuda hachichazvikwanisi chikomba chekupedzisira ichaidana nacho chakabva charosvawo because chaida kamari chaipiwa mari chakabva chadiwo chatiza ndobva asara ari 1. Remember mwana uyu akangoti achipedza chikora chiroorwa aipiwa zvese nemurungu agere pamba right now iko zvino unoita mashift 4 kana 3 hamene tinozvibatanidza sei kuti akwanisa kuenda mashift wayo akutanga kudzidzira kushanda anga asingazvizivi zvekushanda izvi anomaona anga asingazvizivi nekushanda anomazviona saka ndo zvaitaura kuti life yechislay queen yekuitigwa zvese wakagara pamba uchingoitigwa zvese uchingogadzikwa nzara dzakareba kudai uchipfeka bvudzi rinosvika kumagaruko handika uchingoda kunoslaya kuti mabhawa kuti uoneke usagoni kuendawo kubasa kana kuzvibata zvakanaka semukadzi womunhu ndo pazvakandisvitsa anomaona ofuchi nyaya yake ine very good lesson ine malessons akawanda but ngoti munhu ari kuinaridza hagoni kunaridza nyaya yake ndofunga masonzwisisa nyaya iyi zvakanaka anomaona saka izvozvi kwaari anoenda mabasa 3-4 kuti akwanise kubhalansa zvinhu kumurume kwakati achadzokera murume this time murume akachinga mai vacho akatogarira nemudhuze havadi kana kuzviwa kuti achadzokera but now with the way she's living now she's now regretting kuti dei ndakaziva mukana wandaive nawo nguva yose ndakatambisa chita zvechikomba ndiriko nchibata saqueen panguva iyoyo dei ndisina bhoda ndagara mumba mangu vakatenga imba akaisiswa akanzi buda unotsvaga kumareserva kunoenda kwakugara
iko zvino. Saka moral of the story is antika musachive zvinhu zvamusati mabata muchisiya zvinhu zvamakabata. Kana kuti usakonize kutora mvura usati wapedza kukorobha. Because unogona kuti ndotora mvura usati wapedza kukorobha kuti nakudai kuona mvura yaenda. Hanimaona. But sisa pane zviripo. Ndonyake ane lesson chaiyo mwana ushu. But agokunarita story chete. Hanimazviona. Nyaya yekuhura vachikomba zvinokuda uri pamurume. Kana ukabva pamurume ndokuvharira kwegap. Nemawiga avo iwayo chikomba chakahotiza mawiga aya. Chaona kuti mari pachaimiruka hapasisina. Uye azodzingwa manje anzi chibuda. Tete makambonzwa chikomba chichikuudza kuti zvoni mazuwano wasauka because mazuwano hausi kutenga like perfume wangochitenga because uri busy kumbhadhira rent nemari yemurume wako. Izvo saka chikomba ndizvo chakakuita kwai wasauka. Iwe ngosauka we. Unenge wakubhajeta mari dzekubhadhira mortgage ka wakubhadhara mari yekutenga mahairpiece nekugadzirwa musoro shopping and everything then unoudza murume kuti imwe mari iri kuenda kwai chikomba chakazenge chonditi kwanzi wasauka hauchagoni kuita keeping up appearance chislay queen iya perfume hamene dzao dzinodhura idzi hanimaona hauchanhuwiriri sei zviri kufamba sei kuda ganda wangu ajara wapana yakandudza mafuta waitengerwa macomplete kit wakatino ichi mafuta ako malotion ayo ipi achina yawangu chitaura chiti kliniki kwai kliniki kwai ndatengerwa chiseti chose chekliniki kudai so chazenge chisisina kawakunozora kamfa kliniki wanozora but then kune vakadzi vari kunzwisisa hangu my point kwandiri kubva nakuka ndekwokuti kana uine murume wako anokubata zvakanaka ka usatarise mukadzi wepanext door kuti ari kubatwa sei usatarise kuti shamwari yako ari kubatwa sei nemurume wake and usacompare life yako newe shamwari yako nefamily yake nemurume wake because unozviparira and usanyanyotamba ka nevanhu vanokudiscourage murume wako. I think that was my main point kuti pana vanhu vanouya kwauri vachitaura kuti saka ndombhedha wemwina weiro kana ndodress rawatotengerwa nemurume wako here kana kuti ndodress watotengerwa nemurume and iwewe unobva wafunga zvimwe but then panyaya yemujolo vasvikuti nezuro ndakarohwa mapounds murume wangu bva anditi jigi ndobva anditi zvakare and iwo bvafungwa pamwe nezuro pamwe handina kuwana mvura ndabatwa kana zamu kana guvhu nemurume wangu asi iye murume wako pamaita iwe pawakarogwa nemurume wako pamaita sex wainakigwe asi kai wachana uri mudiki ka unongohwa kuti ndanakigwa kuti handiti unongohwa kuti uri mudiki tese kubuda ko pachena tiyesoisa kwandiri it was more the intimacy yekuti muri kubatana and you know that good thing but it was like kungomuka ukarara paside nasomeone wabikirwa breakfast in bed uri kutreatwa ngeprincess that was it saka papasina zvinonakidza zveponde chairo sex yangori more of cuddling cuddling mapedza mavota empasaidi saka iwe kunze ukumanje wakazononyatsa kunoshandigwa ukati ndochiinda kukirawa ukazonyanya kushandigwa kunze alright saka manzwa sitoreka manzwa nyaya yake manzwa nyaya yake ka hanzi kumba ukuku taingobatanawo tomovata kwakusina more off animona asi kwaanganga oenda kukirawa uko anga unonyatsoshandigwa pakirawa chaiko handimazviona zvokuti kumba kwanga kudi kwakusingasanakidzi murume anga fume wanga utosema murume kai wanga wakutosema murume
it is not about kutukusia murumi. It was more about, your friends are telling you, Kuti, they're having this amazing life there. But then ujiva mumba, but then influence, and then the next thing that happens is you feel like you are entitled to anything that you think it's okay, but then even though in my marital rights, as you say, right, but then you keep on doing it. But then you think I can do whatever I have to make myself happy. Like being just self-centered. Saka izvo mulungu akatidzoka iko kusina moto unodi nokuti zvemubedroom azvigonika murume wako, saka akatidzoka wodi woinda ungonogara hako zvizvo zvekukadhliwa izvozvo zvongotamba-tamba no, to be honest, I will. Because munoziya SIS MELLY. Vanhu vari kutamba zvavo, and speaking about it, and I don't think I'm going to read. But then what I'm saying is, murume akatidzoka tigare pamba pe. Vanhu vangachibvunza kuti takatenga imba. Yes, but mutemo yemuno muAustralia separation, that means separation. So mukatenga dzimba muende say separation, amufana kugara mizi. To make that point. Saka anoburiswa mba ndiani kutemo kuAustralia wacho? Anoburiswa ndiani? Anoburiswa ndiani? At the moment, inini ndakabuda. Yakasara. Yeah, because ndikazotaura madetails, I think vanhu ndakabuda. But then I'm still entitled to like half of the properties, ACI now, everything. But then and everyone, I had to, because andina makuno kundinindeka. But then tidzokere back kunyete chitaura kuti entitled separation. Mataura but andikuni kunarita because I'm so nervous. But then kuramba nacheko chaiko zvikanzi ndidzokere. Yeah, I will. Ukadzoka unodzoka unonogara. Iko zvino unogarira rako dora iroro. I will. Yeah, chira chima Viagra ndogarira Viagra iroro. Osaka murume wako aingofanira chiti Viagra. Yeah. Kopa ane chigwere cheshuga chichi. I don't know. Kosaka manje kana asina saka zvairamba zvaifamba sei? Unotombomira 10 hours kakuti imire. Unaitofamba nikachikwama kake. Asuka ngambula 12. Watsamba ndivhoimwe manje ndivhoiripi? Tuone. Alright, saka wati kudai taurako? No, I'm saying, like, what I'm saying is, it was easier for me, like, Paisha and Viagra and but then, the trauma, I'm young and I'm not like very bad looking, you understand? And I wear lingerie to bed and I'm always showering and everything, and ndinebasa riripo and everything, and still you're still taking Viagra. It was not easy. And SIS MELLY on your own perfection kana uchiziva kuti mungu atonwa half a period kuti ainde pamusoro pangu. It was not easy.
Batani asa ninga sauri yangu chero ndikazota kutomwa mapiritsi ndimbo sauri tongoita one Viagra iyoyo. Kwakazi kuti uzoguma nakonda yemunhu wakanga kuti uguma nakonda yemunhu wakasvika padhuze sei neanda konda yemunhu asiri murume wako wanga wasvika sei murume uyo asi munhu wako kunoguma nakonda dzavanhu mabhurugwa wakanoguma sei nakonda dzavanhu mabhurugwa here saka wakanoguma negaro nakonda yemunhu neruoko wakanoti dzvi neruoko wakanobata neruoko. But then, SIS MELLY, in the Suana, but then the thing they have to, if you meet Murume, if you meet a man that really loves you right and treats you right and who doesn't beat you and treats you the way that you want, hold on to that man because the grass is really tipe phone number yabamnini tifonere bamudzokere kumba kwatimbika ko tipe heyo number tibafonere tikumbire udzokere kumba tipe timireza tinomira sana tete au stand inside tete ndotaura na tete ndo wachirungu chake tichitaura naye yeko still yakantara chirungu chaicho to taura naye tichikumbira udzokere kumba tipe number dzomurungu titaura naye udzokere kumba iwe. You'll be there. But ucharegere kwa ile wakanya kuhura kuda SIS MELLY. Asa mutendere mBhayibheri here. Ndiri mutendere hangu zvasi kuti zvaunyanya vukura kwacho vode wakabakwa waniwo kana katuwo zviri naniwo zvongoramba uchikubakwa jirari mwana mai wangu andisiya areka iusa uchine hope yekuchadzokera mistake yekuhura iwe mistake wakamuka makuseni wakadonhera pamusoro peblambe kudonha imba ikabvonga uri pamusoro pemba apo uri pamusoro pemba uchikwira pamusoro pemba apa imba yokubvodhlokera nemukati unonga wakakwira pawanowira pamusoro payo ndokunonzi kuita mistake kuti yawira pamusoro pemistake. Hakuna mistake yakadaro izvo wakaita choice yako iwe kuti ndoda kunotsvaka pashi pamwe dei wakataura nemurume wako makatsvaka kune kwati kumafestival kwamuriku kune madoctors nezvipatara nemishonga iri nani kudarika kunoku pamwe ungade mangofamba zvakanaka naka muri kapu yenyu mobatsigwa zvakanaka kumadoctors iwaye zvesexa mogadziriswa zvinhu zvenyu animona saiwa kuti wemunhu wekutogara kumachonyo kwako ndokwotogara kuzimba reya goodbye kisi goodbye wakatserwa mota watserwa mota unopa ko divorce pa search auya but vikauya ndiani ngati zvese afa shamani but mabota abuna kusena prenup one kana tisina kusena prenup seya zvatakato zvake ndezvangu afa wo amuzivi about prenups mukasina prenup that so mukasina prenup that means kuti what he comes in the marriage, right? Zvainazo in the marriage. Iwe waigonawo here romance yacho murume wako pamwe weti waisingagoni kuti ustimulate murume wako waigonawo here kumuita romance murume wako kuti waingotamba neguvhu lazima ndigona hatinaweza kuzwisisa handiti waigona here kubata murume wako kuendla murume wako waigona waidla you tried udla kuya iyaidlawe comment section vasikubva kuti watozvisekera comment section ndozvisekera zvawe
Utongova kutozvisekera comment section. No, Sa but iwa idliwa here. Mwapindira mvunzo. Pindira mvunzo. Iwa idliwa here. Asi zvokuti 1990 waidliwa here. Waidliwa here. Wakadliwa here. Oh, Saka stata ikudla iwo chidlawo. Wait, saka zvaizoramba sei apa? Chii chaitika? Chaitika chii? Yaizoramba sei kusimuka iwo chidla? Kana kuti murungu wako ndivaiva kuvarungu vasiri interested mumasexi aya. Munoziva muklasi ka mune dzedze dzinonzi cheko ndino mwana akanyanyoroha so asingaterere shamo. Because varungu vanonyafanira zvekuhliwa izvi ndofunga. Havadi zvekupenetrate. But then ndati mwana akanyanyonzi pa achiroha aripezesa shamo. Amen. Saka guys, handiri kuzwa nyaya yemwana wikauyu. Kana muri pazvikomba yenyu muchita zvikomba muri pavarume venyu muzive kuti it's only a matter of time. Uyu wakambopiwa machansi uyu achiregererwa achibatwa achiregererwa nemurume wake kuzosvika ageza maoko kana chagoni. Iwo hako manyonobva kuita munyama. Unongoti kubatwa obva watonzi buda mabhegi akopeka mabhegi roye pasi. Hani maona wakutoroveswa pasi. Saka zvikomba izvi zvinokudai imi vakadzi vari mudzimba maslay queen meno maslay queen ari mudzimba uko. Mugare makazviziva kuti slay queen chenyu chachibhadhari. Imbomira ndimbotaura. Kune nemwe slay queen rakaita accident uko rine murume uya businessman uko wokuvigwa nendege yemota. Ani maona slay queen kwariri izvi zvispika akakuvara musana. Ani maona ari kuparire nyara kutwa hospital. Ndokwa kuparire nyara kupara kwararoko kupublic hospital ndokwaari. Asi rari slay queen raienvyiwa nevana vakawanda chiti I want to be like Nick. Vamwe vana vachita pressure hanimona nekuda kwemaslay queen aya. Saka imimi vakadzi vechidiki vari mudzimba vakaroorwa handika vanotambira zvikuru sei vari kutambira kuIG uko hanimaona. Not all that glitters are gold. Mapicture chokwadi chakuzobuda chiona kuti ari kunzi akakuvara spinal cord. Pakutoda maybe ma-operations operations zvakuda more money. Zvakuda maybe kutoti atokuflya kuya kuno kumakandizari kunoko kuti akwanisa kuti agadzirwe zvakanaka aite right. Chaasirwa mubhedha wekuparire nyatwa usiri wake andimaona. Ndo zvasara atiza kana kuafoda kunoti ndakuendawo kuma-avenue clinic amene kwarero kuma-private ku-hospitals andimazviona anorapiwa ikoko zvine akatadza but ranga rislay queen. Saka definition yeslay queen chii chinoi slay queen name monakirwa muchidriver mota dzemabho dzezvikomba wakapfeka wig yakasva kumagaroka uchidriver mota dzezvikomba ndo slay queen wacho. Monakirwa muchiona muchidriver mangwana driver BMW yao mangwana driver Benz mangwana wakamira pa Range Rover mangwana wakamira pa Audi mangwana wakamira pa hameno magolf 7 muchitenderedza mota tsedzi muchingotoga mapicha muno muchipiwa maki kunzi driver wadzoka onzi wosiya mota apa. Antimazviona just be normal. Ingorira makaleko kukaribo anditi imi maslay queen imi siyana ine kuda kugijima nevana nemara. Chera mukagijima navo ka ndizvo nguva diki zvokumunzi kwai akadana nanhingi ane mari but mari iyi haimbofika ita yako. Kana uri slay queen rakangwara alright uchipiwa mari isa mari yako bhenga mari yako itatuma access twako imi alright imi hatingakudzi kuti musati maslay queen handi chika tikudze zvokuita kana muri maslay queen. Kana muri maslay queen manyonga nembinga dzenyu dzine maridzi antika nyonga nembinga dzenyu dzine mari kana pamunopiwa mari pabeka isinde kunotenga Brazilian wig inoita $1,000 andiona inotenga wig $200 useve $800 animaona. Kana wanga uchinziruda kupiwa mari kunzi mari don't worry I'll give you go and spend I'll give you more tomorrow. Don't go and spend inopinda Mr. Price
utenge hembe dzako Mr Price dzakanaka unogona ngoslaya futi nadzo hanimona wochengeta kamwe kamari paside munhu uita account yaunoitawo kamari kako paside zvino zvino zvaazonakidza here guys kana takuona Slay Queen kuparira nyatwa nokuti kuparira nyatwa kunondiwa nesuka kuparira nyatwa ndekwedu isu handimaona kuendiwa nesu kumanakira nokunzi mabude pamapa IG kapa Facebook muchiti shampopo amezvamunenge muchita muchivhura mabhodhoro enyaya muchichita shampopo muchibudisaiwo mafuro kungonakirwa naizvozvo chete usina kana sendi kukundwa nahouse girl madhumbe anoendesa vana vake kuchikoro kukundwa namadhumbe anovaka kumusha uko vakati uri mudzake kumusha ari mumba vemunhu imuchizvitanzi muri maSlay Queen aya maSlay Queen asirega iti mukuedza kufambai rimwe renyu Slay Queen riri pano rakapusa imba nokuda kwechijoki miraiti kungokuudzai maSlay Queen ari mucomment section umu anditi pamunenge muchinda kunohura paya paya bvisai imwe mari muvige mbutsu vigai mumasocks maibheni ndizvandirikutaa kuti Slay Queen rakangwara usabvume kunzengera hembe mutrueth naanzi let me go take you out for shopping give me my money I'll go and shop myself hati Slay Queen dzine body dzakanaka maSlay Queen ose ane mabhodhi akanaka havana matumbu vane maflat stomach voreba animona voita futi mayellow bone havadi kufuta nemoziya hakuna Slay Queen mudhafu vashoma maSlay Queen akawanda vatetete pakunotengura hembe dzakutrueth ndipe mari yonotenga ndega iwe wopinda fema Mr Price muya kufitwa andivagara vanhu vatete vanofitwa wotenga tumabhudha apo zvioni ndizvoka Mr Price wouya wobatanidza mari dzawoslaya woinda imwe mari yese wesa pasaidi hanimona izvozvi mai vaibvunza museni mama ndoipotakaitikira accident paya zvikazodi hanimona pamwe vangasingavapi kana senti rekurechiSlay Queen iko zvine zvivapanga kuti vachikupepa manje pavaikudza kuti siri nenzira dzako idzi vangasingavateereri saka munzu pamunoudzwa anzi panoudzwa mwana wacho muri ndateerera it's obvious mai vatitaura kuti nzira dzako idzi sena nadzo hanzi handiteerera handinzwi ndanisisa mafaro ndikunde naningi munoziva kuti kuharare kukoko kuzimbabwe kuharare uko vanotozivana kuti iwo maSlay Queen aya vane zvikwata indogara nchivaona kaini vane zvikwata animaona maSlay Queen ekuharare aya kune vanenge vanotoita competition vari muzvikwata zvavo kuzosvika vati kune chigrupu ichi kwena chigrupu ichi hanimaona chigrupu ichi chine singaona nechigrupu ichi vanenge vachiita competition hanimaona competition yekunda izvi vamene vanotengesa vapanjapu vamene vemotikari vekuharara kwanenge vachiita makuko kunohaya motikari dzavanhu kupanjapu hanimaona kana kunoti vamene vanenge vachizvisvambisa sekuharara ikoko unowana Slay Queen mumbinga imomo muririmo mumbinga umo regai ndikudze guys Slay Queen kana rine mukadzi waroka chero ukageza sei mukadzi akaita chiomvo chibagwe kunge SIS MELLY kudai haambofa akasiya mukadzi wake achiti kwai ndikuinda kunda kutoendera Slay Queen mirai ndikudzei chokwadi chakanaka muri kuwa muri kuzviwa chero kana Slay Queen rakanaka sei ukati ndoba ndovatora uchavatora zveshuwa zvokuti uchange uchingofara navo mumaarea muchipinda mabhauri uchifamba kwabatwa mumabhau kuti vanhu vaone handika asi haambofa akasiya chibagwe chake achiti kwaenda kuenda neSlay Queen kungoita marombe matsvuku shuwa kuita marombe ari slim marombe asina matumbu come on guys hanzi takamboita busy muSlay Queen raramba kuita tulo dzemagogori chitama exactly kune vana vakanaka variko mazano kuti ifirita mafoni edu ane mafirita guys ndiani asingafiriti ngadzadza nechokwadi kunze kweghost nokuti rinogofirita chii paghost nokuti panenge pane pikicha isiri yake munhu chaiye munhu totofirita mapikicha edu aya ngadzaurira nechokwadi ifirita vazhinji zvibagwe chaizvo ifirita dziya kune dzimwe foni dziriko mazano idzi mana maiphone watovati aripo aya 13 14 ane maapu ekuti isusu hedu tisina mana maiphone toshandisa nahawaya hanimaona anenge asitori namaapi wayo ekuti inokugadzira kubva kubhodhi vanoshepiwa kubva kubhodhi kushepiwa neapu yefoni kushepiwa ganda iri hanimaona nemafirita amazvona Stacy kana usiri munhu wekamera ungagoidii filita nokuti hausi munhu wekamera ndikutaura munhu anoita zvekamera munhu anotora mapictures wese munhu wese they are taking them kutorora here winning and let's be honest kunohura kunojolaka kunojola kunojola
asi kwete zvokuti kwai kupinda mumba kupinza mumba unonyepa iwe hatinitora mazita vakafa paharare apa vakanga vane mukadzi here paharare apa kasitei vaona nemaslekuini mangani vakadi kutora vana vakanda mukicheni maslekuini aita kunozvirashira ivo vanga vari chibagwe vakashata vakaipa vakaitawo zvakaita kudai hanimaona asi nenyaya yemari vachinyasa mari vachidini apa maslekuini amunozive kwarara ese aiti toda kutoda kuto vose vakapfuura nemo vose maslekuini kwarara akapfuura nepo kushata kuri sevanga vasingakuoni vaida homwe ndoyavaida akadi kutora hwana karoora munhu angari mukadzi wake chechai angari mukadzi wake wakasiya mukadzi wake chechai hanimona munhu ane mari chete otherwise chimwewo chibagwe ngataure chokwadi munhu ane mari plus ane akamirawo zvakanaka asiyo kumeso chibagwe anditi ngataure chokwadi guys chisina kana kumborova zvakaipa ngataure chokwadi saka beauty yemaslay queen ndeye kutambisa ndo chokwadi chiripo ndeye kutambisa because pinda wabuda ndo zviripo problem yedu zita maslay queen manje avazogoni andiona kuti vaiti sei kuti vaseve mari yayi handimona sezvinoita vasisi vedu ava yellow bonzo iri pazimbabwe mumaziva kabonzo sisi bonzo veyellow bonzo iri pazimbabwe sisi bonzo manje vanogona kushandisa chi musoro dei maslay queen achitora manotsi ikoko anoningikira vekupfeka kudaka zimbabwe yosa handimona vaya vanogona kuseva mari because vanototaimira bhegi racho kudai nekuti vane vana vanototora bhegi roro voita musoro votenga chiva chidini zve zvakatirongekei mamwe maslay queen osai hapana chokwadi guys hakuna kukundwa kufungana namadhumbe maslay queen ndo chokwadi panozoti chechenyu kudai so wapera ndo chokwadi chiripo nenge watopera ona slay queen kudisira angry face ro chirokasa angry face nasi ndinemi maslay queen chero ukadoisa 100 ma angry face ndinemi maslay queen pokiza akangwarira guys let's start chokwadi pokiza sisi bonzo yellow bobobo hanmona akangwarira tunjoke tokabatana unonyatsa kuti slay queen hausi usile kwini wemagamaga usile kwini wakaenda kuprivate school une pau une hudzamu une chiremu hanimona because zvavo zvakarongeka hapana paungaenda unogara musiti kana kuti paungazoona china kunogara kubudiriro kana kuti kugrenorawo hapana handitika chero vakaivatsi ngomba kwavo maybe vanogona kunorendawo kumadhoudhou ikokoko hanimazvona plus vanenge vakanotorene pavo panonzi pavo handimaona ini zvimwe hatizoziviwo agnes nekuti tetisina hatisi paground hatizozivi techida kuchive pagraundi kuti tatakazoona chekuti zvimwe titongobhilivhisana guys pafeyafeka zvimwe togona ngobhilivhisana cheko kuzvita mbinga chaiyo mbinga rechecheruka but dhololo pasina zvimwe nezvongobhilivhisana apa ini handichaisa kuisa toda kunyatso kutoona zimbabwe ina vana vakanaka vasikana kuziva kuna vana vakanaka iyeyo wakanaka chinobvira iye isile kunedara pauyu maslay queen akanaka zvokuti tu maslay queen asi kuna kwakwa kushayiwa value nokuti madhara ose rinenge rangononga gold kuzimbabwe wangononga chipisa kechegold akatengesa anongopinda makumba aya hachakoshi kuna kwakuya kuchisina basa ani mazvona hasina basa makumba aya cheto kuna kwakuya takutongokuona kuti kunaka kwefesi nebody asi pakati apa pasina basa nokuti korokozana nonga mari yaro kushurikuko rikangouyawo rikangotenga zimota rikangoblinga vakutomanyizana ikoko vakutomanyizana iko mupenyu handi mashona ewa ndikutori kundokubata asi ndikubata kuti mose nemamwe maslay queen ari mucomment section I'm actually grateful because when I told you, right, I was kind of trying to kuti I'm looking for help and I need to talk to you. But then when I talked to you, I said kuti andikuda kuti titaure mune kuti mutaure zvakaipa, but then to bring out what you're bringing up kuti izvi zvigai
guys you might think you're pretty today, but then tomorrow you're not. And you might think you're superior today, but then you're not. But then wakarunge muupenyu wako. Zvamangwana zvako zvakasiyana. Saka wakona to yave lesson manje, but it's too late. And one, it's too late now kuti wakauchironga nokuti. It's not that, because I'm coming to you because if makore aenzani kwandiri a little bit late pandinokwanisa, but then I know kune vanhu vakawanda vari kuteerera kuti it's never too late, because kune vana vakawandisisika vari kunzi vane vabereki chaivo vakwapa it's not every queen anopiwa mana sugar daddy. Izvozviwe Slake wakajena funeral police. Une funeral police? Mati? Une funeral police yako kuko kunze kuko. Une funeral police yako ere wakajena kunze kuko. Hauna? Akana ndikuda kutongoti tingotadza ndionisane kuti kurongeka chako chakuti nchaunoziva chiri important yako chako uri kunze kwenyika kuko unenge usitorina kasi mari waiibata kuti wauya kuAfrica madiri ajojina uchitonyepa kuti kwafa SIS MELLY ndimbuya wangu uchindiuraya ndisina kufopowa mari wokwira wouya kuno anoona wopiwa mari kunzi ndakwafa SIS MELLY family yake izvo hapana uri kuya kuVictoria Falls nechikomba. No, but then what I'm saying, right, is, you know, I know that I sound good. Sometimes it doesn't come out in a good way because but then the most essential way is, you know, every woman deserves a chance. Slay queen or not slay queen, at least you have to have something that you have. Kana tichitaura even in the 1800s or 1900s, munhu wemukadzi even is something. And I'm going to put my mom. Ita imba dzako, ita kakebeni kako, ita something. And amai wangu akandidzidzisa kuti kamunhu wemukadzi kanofanira kuita kapower money, kasave money, kamari kekuti kana murume sometimes haatoziva kuti unako. You understand that the man doesn't even know kuti when bad things happen, you don't even have to rush to a man, right? And you have to have your kids being trained on sexual abuse, and you have to have principles. All right, but guys, in why moita kucha slay queen munozati chimwe chislay queen ka vana vanozvipa pressure makambona chimwe chislay queen kuzvisa pressure kwavanoita vanoita pressure yavanopana navane pachavo vanoita pressure yekuti vanoda kuDubai kunodla madhoti vanoda kuDubai kuno mamigwa mumuromoko kuti vawane mari yekuti auya achitenga motikari kuslaya nayo mutown. I'm telling the truth is the truth. Kana usingazivi tinadzo nyaya dzotodziziva. I'm telling the truth. Iwe ukusaseka is true. Vari kuenda kumaArabhu ko vachinomamigwa mumuromo kuti apiwe mari iyoyo opiwa andika apinda muDubai mutown anogoti mawigi mabhegi malebhu aya bhutsu malebhu munongonzwa imi okwira ndege kudzoka kumba auya kuzovataridzazve hazve zvichipostiwa every second every minute zvichipostiwa every second every minute mai mwana zvichipostiwa mabhegi aya ematuzvi animaona wonopiwa nikikinozi wonopiwa kurupiwa zvigwere zvekudla izvozvizvi animaona asi hai amen handiziveni ameno guys handiziviwo asi chislay queen kana maita chislay queen vanangu kumaslay queen kana maita slay queen chita slay queen rine musoro riri focused rinoziva zvariri kuita andika
adona iziva zvauri kuita uri slay queen avakadzi vari mudzimba exactly Jim from Gucci to amen anzi makandinyi malingi aiwa ndingakupa lingi rekuti uende kudubai kunodla madhotini nawe fadzai shwa fadzai yai mudiaries fadzi kuya kuti ndipewo lingi rekuenda kunodla iwo magojo ndikati fadzisa ndijairira iwe ini ndikupe lingi rekuti unodliwa unodla magoja uye uchigwara pano kana wawaya uchigwara pana batuto okudhakura takanakisa kukwekwe tichina neukoko futi tisu ani mada kuningwa tenga mawigi ningwa tenga mawigi nemagogo azvakaoma nobona kuti vana vavawi iwe nokori bhizi kuti tikutsiura wanikachitokupirawo lingi racho utoshaya kuti zviri kufamba sei iwe kuvatsiura kuti musaenda kunodla magogo ndipewo lingi utinyazoa ai vana ava vanohwa sei vanomaona vanohwa sei saka maslepi kana mafunga kuti hachislay queen izvi rongekai please rongeka haifana kuita slay queen wezita munoziva kuti nokuti muzi ma2000 vana ava ma2000 madiki ari kukwira vanashakira muzivatonenge achitoteerera kuti ningi aifani kuenda ningi here ningi indotozogara ndakatotsiura kuti iwe hakuna feki dzoga dzoga bvapo anomaona ningi mamuzononzi ningi vana mamuziva wonovhura kudai woseka kuti vana ava vanenge vachitonakirwa nazvo vane vadiki mufunge ma15 16 17 edzi ari kukuraya vanenge vachitoona kunge haikona vanhu vari kurarama upenyu hwavo chaiwo zviri kunyatsofaya vachitozviemva izvo 00 hapana aha ende zvakaoma vasikana vana madhumbe I respect you so much vana madhumbe I respect you so much rambai muri ipapo when the time is right God will change your story. God will change your story when the time is right. God will take you from the position that you are to a better level. Ramba uri papo ramba kuenda kunodyiswa mago easy money akuna chinhu chinonzi easy money mari yega inouya nemubayiro mubayiro wokutukwa hako namadhamuka uchinzi waputsa kapu yangu zviri uri nani uchinda kwakunovata sipisifu hope pane kuti munhu wokuti nongo chingoisa zvigume muromo dati uzave kurutsa zvinhu zvanenge wadlisiwa zviya anomaona zvanenge wadlisiwa zviya rambai muripo vana madhumbe God is watching mwari vakatarisa mwari havarambi vakanyarara muzvizive izvozvo mwari havarambi vakanyarara unganamata uripo chiti mwari ndiri single mother ndiri kushanda pana papa ndiri kupiwa 2.5 vana kuchikoro ndopedza rini ugona kuti munamata haisi kudavirwa ramba uchi wakanamata wakatsika uri ipapo God does not avanyara does not keep quiet forever vano one day wakati vara mwari vachishandira story yako unouya netestimony watokanga anoti waimbonamadzani zvazvo mindiro yamwari inongopindira kudai ukashanda zviri kufamba sei musapiwe pressure vana madhumbe manzwa musaendera kuti ndikuudzei kubva nhasi mugare makazviziva anditi not all that glitters is gold musaenve life dzamusingazivi I'm repeating ndakambotaura kuripita futi musaenve zvinhu zvamusingazivi zviri kubva nekupi musaenve mukana ndakapfeka chibhurugwa changu pana chihembe changu moda kuemva mo guys do not envy zvinhu zvamusingazivi zviri kubuda nepape zviri kufamba sei hani muri kunzwa munoita pressure iyoyi will lead you kuzvimwe zvinhu zvisina kumira zvakanaka makanaka uri kumuda here mese aripo ndakataura wani yake nesuru anomona zvonetsa nokuti kuita slay queen ndokuti unenge wava spam donor bini rekuti munhu wese anongoya achidira ipapa madhara wose nokuti chinoitika nechekuti kune korokoza risina kana bhutsu raitinawo riri pashurugara anomona riri mumugodhi izvozvi risina kana kuona mukova wechikoro rakaguma grade 2 rinogona kungoita lakira rononga 2 kgs mugomba imomo atove nemari ko angononga 2 kgs atove nemari hello SIS MELLY. yes At last muri busy kako ndiri palive watiko naye mnin'ina alright nyaya yanga ndichipudza iyaya ipi yazuro inyaya yako yakakomba iwe nyaya inohlisa iwe
kuwasei nhasi zvakaoma uri kuwasei naiwe nhasi yakaoma nyaya mwana yakaoma manje fanake kuti reconnecting adona nyaya yake yakaoma haisi nyaya yekuti ingagona kunharitsa ini inoda kana azovera ida kudza yega zvandiri kutaura izvi mukufambawo zvandiri kutaura izvi musamanga ndikungotaura zvinhu from nowhere guys amiwa handingamboitauri zvoda chichitaura because ine vanhu vari powerful mukati nyaya yake yakaoma mwana uyu because right now they are after her life. They are after her life right now as we speak. Vakatomupa poison izvozvi. Akadliswa poison asi kutonzwa mushi. Nyaya yake yakaoma mwana. Vana vadiki zvandiri kutaura peer pressure idzi handisi kungorotomoka guys. Inotaura nevanhu kuserika nyaya idzi dzinotangira kwandiri kuseruko. Zvanenge chito kana ndatoya ndichitaura dai somuzati zvine connection nenyaya nendawa kuseri. Zvinenge zvine connection nenyaya nendawa kuseri. Kana anditi apraise and aiwa anditaure nyaya iyi munataura nyaya yake yega. Munataura nyaya yake ndakati kune madhimini zeno muda ndikupe nyaya ndinayo panapa. Ndangova chidi muchine zvikanzi chirega yenyu simeli takwana tabo. Kapisi kenyaya yakudai vakati tabo chirega kuiunza. Tozoiwawo ne vamwe kana yauya kulife. Let her recover. Let her recover first, then she'll come and tell you. I satanism. I stumble satanism. I satanism. Zviri background vano zvonetsana nditaura ndisatapenda ndinopiwa go ahead guys nyaya dzavana hadzitauri kana usinopiwa go ahead unopiwa go ahead wega uzotaura ndaimbotaura mufonera backing foni yake iri kunetsa network yake inonetsa plus asi kunzwa mushe iye pachake vana vechidiki munonetsa vana vechidiki munonetsa nditotaka kumufonera direct tone but asati ave ready kutaura nyaya yake ndochokwadi chiripo because ine zviri kuitika mukati zvandofanirwa kuti kana azondipa nhingikiri tichafonera vanhu sevanhu pano pane vana vachafumugwa pano mastray queen enyaya achafumugwa pano because mastandi nawo namba ndinadzo akandipa zvese pozoita mamwe marudziwo ari involved kana azotipa go ahead tichafumura vanhu Mirai. This is the answering service for ufuna chakunda kunikiri. Praise ndizvozvo. Ndo zvese izvinyaya dzekuningira inyaya dzese nyaya dzeku peer pressure yekuti hamugoni kumirira kusagutsikana. Kusagutsikana. Mira ndikudzei guys chimwe chinhu 1. Nasi china riti nasi Thursday. Mira ndikudzei chimwe chinhu 1. Musaite basa nekusekwa. Manzwa, musaite basa nekusekwa. Nevanhu especially vanhu ku Facebook. Havakuzivi. Havakupi chingwa. Havana chanokubatsira nacho. Andimaona. Zvokunzanzi wasekwa kanda wasekwa kunzi uri chibagwe kana kunzi wakapfeka chakazodai wona zvakapfekwa uchi be content with what you have ndo zviripo shanda nezviripo hani muri kunzwa sometimes mumboenzo zvitarisa so inonzi zvikuru sei kumasocialites uku kune pressure inobuda pamasocialites apekuti
ma comment section munopa vanhu pressure, munotipa pressure dzimwe dziri unnecessary. Munoziva, munotipa pressure dzimwe dziri unnecessary senge masocialites. Mona pedweka imborega ikuti kombeya ndokumbirisa nemuya must stop comparing us. Indo zvanditori musida kundikombeya ne the next person because zvari kuita ina handizvizivi. Handi mawaniro ake mari dzake handizvizivi. Handika musava kombeya please. Tinozoziva tichiziva zvinhu zvakawanda sometimes but tichingoona tichidarika. Handimaona muri kuvapa pressure masocialites. Topedzeta kutora zvinhu zvatisisina kuti tinazvo. Kuti tichida kuti tifambirane netime, tifambirane nezvinhu zvamune maexpectations enyu imi hamunenge muchitaura. Zvamunenge muchitaura zvazviya please siyai munhu adrive motikari yaanayo iyoyo anokwanisa yaanayo panguva iyoyo. Handika let her be. Siyai munhu afambe nedzaAdam kana sati ave nemotikari yacho. Handika musiye yakadaro nokuti pressure yamunodzita kana uri munhu asina kusimbaka unopinda mupressure kuti unoenda shuwa kumatuzvi kuti uye utenge mota uimpresse vanhu pasocial media vakuchirire maoko nokuti vari kuseka kuti hauna motikari everyday. Vari kuseka. Social media isina mira zvakanaka. Ita zvaunokwanisa. Feka ita yaunotoita iyoyo. Tamba iri kurira iyoyo. Kana ndakauya pana pa-live ndichitogeza nemaveji ndo zvitoripo. Zvokudzanzi vakuradza masi vaona lazima ndo zviripo. Iwe wadla nei? Waona rangu randadla iwe rako wadla nei? Wadla nei? Butsi mama yona butsi kakapfeka kazodai munopa pressure tu moti pa pressure tu tunopesana kunotsvagana kunokweresana nebhutsi dzavanhu kuti ndipfeke zvamunoda imi ndionekere ndipfeke zvamunoda. Guys saka pressure yamunopa masocialites iyo yaka pressure yamunopa masocialites yandakudza ika is the same pressure futi yamunayo imimi pachenyu mwa comment section because nemiwo mune mafriends enyu ka mafriends enyu amwanowana zvakasiyana ka vanenge vari pamusoro penyu. You want to keep up navo kuti mufanane. Handiona saka kuchandopinda mune zvimwe zvinhu kuti handingakundira ningi yatoi competition kai handingakundira ningi ndoda kunokwana imomo. Andimazviona. Guys musadaro. Siye uyai tundu uyai mundituke pano kuti avapi vangu achikumbira mari data enda kumbira mari data because handina saka muda ndindepi ndouya zvekwamuri anenge anayewo ndipaka mari data pane kuti ndinde kunonhaduzvi kuti ndiwane mari data ndinde kunolagodzva kuti ndiwane mari data ndouya kune vanhu vakandosira navo vandorarama navo. Guys kavha iwo hapana kumira mushe saka musamuna ndimbopi vangu vachipema kufacebook data ndapema at least ndirina ndapema ndapiwa mairitori legit. Handina kuenda kunoshamira muromo kuDubai. Handina kuenda kunokotama murodi. So what? Hai munoona pressure dzandikutaura dzinenge chipiwa vanhu. Madziona? Pressure dzandikutaura dzinenge chipiwa vanhu. Pressure idzo dzidzi. Ndio pressure dzachona. Kana Sasha B kana comment section ngakuda kokuzviramba but ndochokwadi. Ndochokwadi. Comment section zvinokuti zvamunoita imi comment section munotora ningi momisa apa motora momisa apa motora momisa apa motaka kukombeya handika ipost yai motaka kukombeya kuti haningi so haningi anoita pamoment yamune muchina macomments akadaro aya hanomaona muchitisa praise kunomwe uyawo makombeya naye asina macomments akanaka uya handika mamupa pressure mukutopa pressure yekuti naye ada kuno next time ada kuno pamunopa mukombeya pakunzi aimprove pamusoro pressure ndiani zvada kuzviuraya. Piwa namba dzangu ipapapo kana kuti fone ipapapo fona patinzo kuti chichanetsa naye mningi nechoti ungada kuzviuraya fona tinzwi ari kundiwa kupi madhoti uda kuenda here Florence kuDubai uko kuDubai uko zviri kwese zvazviya zviri kwese. Remember kuti socialite rinenge riri pamberi penyu
rinenge riri pamberi penyu. Imagine kuti imi muita mapressure, mupana pressure pa friendship wenyu muri 4 kana muri 5 ipapo. Chiimagine socialite rinenge riri pamberi pekamera ka rine 4000 people watching kana kuti rine 2000 people kana kuti rine 1000 people watching. Pressure yacho. Pressure yacho. Unozati kune mama socialite kuti agontobuda kada izvo ndakaita izvo kudai. Kubuda ndizvo ndakaita izvo kudai. Nguzvona. Hagoni. Kuti akabuda one face yake kaipa kudai so isina pendwawo kakarukwa izvo zvapera zvachembera zvabayiwa nenhiki zvamhene koko azviti ndo pressure ndiri kutaura iyoyo. Hanimona anotomeka sure kuti anotanga atogara paglazi omeka sure kuti she's on point for you people. For you people. Hanimona pressure because kana pasina pressure you just come in. This story nakana bra ndakatodai vanhu munoti izvo ndakatopfeka kumusoro kundu ndakapfeka jacket kasi kuma ndakatopfeka pijama mukona ipijama ndakatopfeka pijama. Hamona ndo pressure chona iyoyo. Saka guys ngatirarame within our means. Ngatirarame nezvatinokwanisa zvatinazvo. Ndaka-inspire vane vanonzi andijoyi vava. Andijoyi sisi joy andijoya vane page ravo rakanzi andijoyi ranzi andijoyi. Ndandakavateerera vachitaura kuti ndisvike mumba mavo andika makanaka zvokuti for a house that is in Zim very smart actually. Hanimona hamuna zvinoshamsira. Hamuna zvinoshamsira but makarongedzwa, makatsvaigwa, makachena, makanaka. Hani muri kunzwa. Vaitaura vachitaura kuti andakungori mukamangwana ndakachitenga ndi panapa. Ndandine mapiece job angu andaita nezati ndikunowacha apo ndipo $1 rangu. Ndowacha apo ndipo $1 rangu. Ndowacha apo ndipo $1 rangu. Ndowacha apo ndipo $1 rangu. Ndichiunganidza mari yangu. Hanimona andijoyisi babu hanzi ndichiunganidza mari yangu. Ndakateerera zvangu because vanodzidzisa zvinhu zvinovaka ndo vanhu vekufollowa. Hanimona ndo vanhu vekufollowa because zvidzidziso dzavo vane dzidziso dzakanaka. Animazviona not zvokuti guys ndinozadza zvinhu handika just to impress people. Avatonyari nekubuda truly speaking I'm saying the truth. Handika mbamawo muri smart standard smart chekukunda dzimwe dzimba dzevanhu vari kuenda South Africa kana kunana Britain cheko. Imba ivaisa hamuna zvinhu zvinoshamsira guys but vanogona kutora mumba, vanogona kurongedza zvinhu zvavo klasi zvinhu zvavo izvozvo vanogona kusati ndozvibatanidza zvakamira sei. Andimazviona but look at her. Vanobuda havana pressure vaya vanobuda sezvavari vanotongobuda vakadaro. Mangwana matanga kwapa pressure kuti chinjai body yana kumira mushe andito zvatimunoita 6 months down the line, a year down the line makuti take navo makutanga kuita body shaming chidi makupa pressure kuti vanotanga kuenda kujimu vakomana kusadya apa vanodzidzisa kubika kafutika kusadya kusadai kuti vaningirire vafanane nemi vaite zvamuri kuda imimi vaslime zvamuri kuda imimi makuvaisa pressure because mimi makuita body shaming. Ndo pressure ndi kutaura kuma socialite iriko because she's also a socialite. I mentioned her because I'm used to it. Ndotaura navo ku WhatsApp ya tunotaura. Anmona vanodzidzisa ende vanotaura zvinhu kuti vano inspire. Ndakatanga nemadola mapiece job emadola havana ngomuka mangwana vachibudisira bed ravo rinenge rine white bedding. Handimona vachiti zvinhu zvavo vari kukudzai kuti ndakatanga sei dola ndichiwacha apo ndoshanda apo ndobva kwamainingi ndoshanda kwamainingi. Handika I like to believe kuti nhasi vanhu vavaishandira ivavo handika mangu manje anenge vakafollowa kufacebook uko kana kuti vatove vakarongeka iko zvinezvi. Handimona vatove munhu akarongeka kudarika vanhu vavakashandira. Saka everything is all about kurongeka. Handimona everything is all about kurongeka. Kungoti vanhu ngatirongekei kungorongeka kwakanaka. So sometimes apana nozvigona izvi guys tiri kutodzidzisana pano. Yes Melania tutodzidzisana pano nokuti mukona ini ndikutaura kuti ini ndoenda kunovateererawo nokuti ndechida kutodzidzawo. Handimona ndechida kutodzidzawo saka ndoendawo ndotiva kutaura kuti kudii nhasi. Handimona indouyawo pano voya vanenge vari mucomment section mune zita ravo vachisa zita ravo kazhinji kana uchiya panapa vanenge vasina andijoyi vanenge vasina page name vanenge vane zita ravo voya pano vanenge vari mucomment section vachiziva kuti ndichanosvika kwasimeri ndichanodzidzawo something. Handimona
guys, my dads, follow what you know. You never go wrong. We are learning. Tombo ejana pano. Mumbo ya mchitaurao. Tutuzidzao. Pamini mshira pamini msafunga chini. Ndesho zidzao. Ipo paya. Animona. Ndesho zidzao. Ipo paya. Mukaenda kwa zuwa kukana chita ma teachings zake. Asinga iti bonde. Achita ma teachings zake. Unobva kwa kadziza zvishu. Unoguta. Kutuzera ututuzera toshidi kutu. Anodzidzisa zvemashuwa. Zvinhu zvake zvimwe zvanotauraka. Unotsona kuti atora zvindoni ma points kata zviri musoro ka. Animona. Mukaenda kwa maiti tuku ndovateerera kana ndiri kudzimunguva. Animona. Musatarise kuti nokuti ndakamboona musataure zvokuti ndakamboona pakane post yakanzi kwai hey she's fake vanozodai saka no, go and listen to what she's saying. Kana zvavari kutaura zviri kumake sense, take it. Kana zvavari kutaura zvisinga make sense, drop it. Tora zvimwe uchisefa zvimwe. Zvakafanana ipo pano. Tora zvimwe uchisefa zvimwe. Sefa kune munhu anogona kutaura zvisingatokuitiri, that doesn't work for you. Don't take everything. Sefa tora zvimwe uchisiya zvimwe. Animaona. Nokuti kune dziso dzinenge dziriko. Dzino dziri chokwadi. Zvotonanga chitara chokwadi. Chokwadi achidiwa chine nevakawanda ndo chokwadi. Hachidiwe nevakawanda chokwadi. Unotoita enemy yevanhu kazhinji ukataura chokwadi. But kune vanoda kudzidza, I'm telling you, munotoenda kumberi kudarika ticha wenyu. Wona maticha munhu wese kuti azita doctor, azita scientist, anobva kuna teacher. But teacher anopisira ve pasi pemwana wakadzidzisa mwana wave scientist. Anomaona. Anopisira ve scientist ndizvo chazvifanwa kuitika. Animachona. Ngatidzidzei. Kune vemachechi chaivo. Hana dzina moyo wamantora singa akanstendiso dzavo. Sani naita tenda. Sani. Chera, chera evidence. Handika. Hati visenya ya makuwai. Handi. Chera evidence ya makamtasa. She's real. What you see is what you get. Kana sina data nokuzati. Antina data guys. Ndipe hii data. Isa hii data. Ndiwe ninya ya makuwa. Nduwa makagarira. Handika. Mwisa data. Hana kumbo claima kuti I'm living large. Suzangu shakufaya. Ndakudai. What you see is what you get. Inangwa ndingotara zvandoona andina godone mukana kuti zvandongoona oni zvozvo. Hanimona. Hana kuda kusapa nemposine kuti ndazo zviripo izvo ndo zviripo. Ndinotoda work out nezviripo izvozvo. Akushanda nezviripo. Andimaona. Ndikutaura panyaya yerealness. Andimaona. Kudzidza kwakanaka. Shanda nezviripo. Usasiye basa rauri. Uchiti nokuti pana pandikubhadha kwa 2000. Ndida kunosiya tsvaka basa uri pane rimwe. Tsvaga basa uri pane rimwe. Andimazviona. Kana wazowana basa wozoshifta woenda kumwe. Animaona. Usasiye basa sato wana rimwe basa. Kana kuhura uri pamurume wanakirwa nechichuru chonakidza uri pamurume ka. Chonakidza uri pamurume zvokuti do. Ndika ndokureva lini. Andowana. Churu chonakidza kuti do pamurume chibirira batwa uone kuti ndobona kuti makandiwasi Mwari. Bata unyatso kuonekwa batwa unyatso kuona manje kuti zvimasamba yasiyana. Masamba yazosiyana manje. Saka the best way kana usingasadi zvembaka buda nedignity yako. Tora mabhegi ako, carry your dignity and live. Wozonoita uri kuda uri kwauri. Handiti kana mubedroom munonetsa, mubedroom guys munonetsa, tozviziva. Mudzimba dzakawanda dzinomipuswa nenyaya dzemabedroom idzi. Varume pane pamwe pokuti kana vasvika pane imwe stage vanenge vakuda zvakungofananika kuti relaxa kuti imba yangu mukadzi wangu angagodi aukangana majustice ake semurume zvaimboita mwana wevanhu vachakutanga kuroorana zvachinja hasisiri zvaakuita mukadzi akupiwa bonde ka 1 apari sexually active kana kuti bonde chanenge chimupiwa ninga chinonzi jobo 2 minutes obva asiwa ozonoudza mafriends kuti ha tsvaga iwe side kick tsvaga chikafu tini chinopera chikusatisfy ndo matangira azvo vana bhuti muri mumcomment section. Kana makaroora vakadzi venyu. Make sure kuti vakadzi venyu vakaguta first. Handisi kuti chika bonde every day chichinoti zvinopesera zvobowa singe kuvakadzi uko. Zvinobowa.
Inyuvarume you can do it every day, but vakadzi tuli speak atidi kunyeperana. Pane pazvinoita nyama dzevakadzi dzakatodzana zvakasiyana nedzenyuvarume. Animoona. But make sure to kusatisfy ochi mukadzi wako. So that ti avoid nyaya dzekuti vanhu vari kunzi vari kuhura, mukadzi wangu atamba rege mangwana, mukadzi wangu azodi. Andi mazvona. Saka kune ava nezvikomba muri pavarume inguva chete muchabatwa henyu. Ndozati hapashayikwi apa. Vakatoteerera vanhu vakutoti SIS MELLY vakurasika papi apa. Ndisingazivi kaini kuti nacho chikomba. Asi mugare makazviziva. Inguva chete muchabatwa henyu. Hura henyu muchabatwa chete. Batwa muchabatwa. Hurai. Chokwadi chakanaka. Handi hatisi kutukana. Tungodzanaka. Tungodzana chokwadi. Kana maenda kunyika kwadzanenge maenda zivai zvamuri kufambira. Fambirai chimwisa driver weambulance. Haikona kufambira kuti kubasa uriko, kuchihure uriko, kwese uriko. Vakadzi vari kudhedhugwa nemapanga uko. Mirai tidai. Mirai muwe. Kwani ndokupai kama vhiri 11. Ndatokangama. Ndokupai mavhiri 11. Mirai. Don't bate anyone. Mirai. Dati munzwe. Tichiure munofa. Sore yake uyu akafa. Tichati asara atipe nyaya yacho. Bozi akasara ndiye ari kupinda pataiti. Ndikaiti mbotanga tafonera ushu. Ndatokangama naye. Mataita mukataura nyaya zvenyaya iyi. Ndanga ndafonera ushu. Baba. Hello, Papa Ligai. Riteng. Ki kupa wutsa, vari wena ki wena utusang mushimane, vari ki mang? Ameli na laki ki mang? Emma pil. Ish. Vari ki mang mushimane oli. Wamu Zimbabwe, rile mamutsweri kakanya kuri kubula ilwe manyana. Bari kubula iwe manyana kanseri cheri yaka kai ube kuna uri ko New Look. Is it New Look? Go New Look and then mutu ona ki no kiambona because sebetsa kabati baba. What is your language? Are you speaking the Bele? Yeah, I speak Shona. No, I'll start with Shona. Let's speak the English. No, it's fine. The guy is saying the thing it is okay, the incident occurred in Hartfield. Is it Hartfield? Hello? Hello, yes, I can hear you. I'm saying the girlfriend is the one that was staying in Hartfield, or is the guy that was working in Hartfield? Probably, I think the girl was staying, I don't know, she was staying in Joburg, things like that. Oh, yes. And then she had another, from what I heard, she had another boyfriend. And then they clashed and the other boyfriend shot the girl in front of him. I remember the case. Are you still handling it? Huh? Where is it going now? Now it has been placed down for trial. When? Trial
because I am driving now, I am unable, I won't be able to tell the exact date. Didn't you have a word with him? Somebody just directed me to him so that I can speak to him. But now I can't get hold of him. But they already gave me your details because they said you are the lawyer who's representing him. Representing him. Because he said to me the last time that I was speaking with, he said he's going to have you to speak up with him, maybe pay a visit in prison, wala. But his intention was to give me a fresh or a new statement regarding the case. Right, that's exactly what I want to ask you about. When I, as a lawyer, this case, do you think the circumstance of what he told you is exactly what happened, or the story is twisted? Normally, sorry for me to say, but let me be honest with you. Yeah. As lawyers, we are not required to be judgmental. Okay. To say that I don't believe my client. Okay. Not, but all the same, what I was saying to him, some of the things you do point out, some of the difficulties with the case. Okay. Some of the things that he was telling me, I said, look, any other person who is listening to this is likely not going to agree with you, is likely not going to think your story is believable. So I requested him to say, no, please, in light of the loopholes that I see on your first statement, better we speak up, better you make me another statement. Okay. So that's when then that he said to me, closing those loopholes that I was saying the other. Then that's when then he said to me, he is going to have either you, and we exchange the numbers, you go to the prison, collect that statement, and myself and you meet up at a convenient place, so that you can hand back the new statement from him. All right. Because now I heard he has been complaining that he's now 2 years in cells and is still on remand, and most of the relatives, they don't know. Probably they have been looking for him in mortuaries and wherever, thinking that he's dead. Kandi is being looked up there. You see? Oh, no, it's fine. It does happen. He's telling the truth. It does happen with these cases that normally before the case got to be taken up, it's a serious case is taken up it's a serious to case. the High Court. It's a High Court case. It's not that at the magistrate or the lower court, and then the lower court at some stage, they transfer it to the High Court, and the court, they take time for it. But now one I can tell you, it has been set down for trial, provided everybody comes and is not sick and dying and all that. On the next occasion, we're going to carry on, going to proceed with trial. That's why I was asking him that before the next date, if he agrees with what I'm saying, he can bring me a new statement, which you can go fetch and take it from there. All right. My request to you is that I'm currently driving. All right. Why don't you, I'm looking at the time, around about quarter past, maybe you phone me. All right. Not quarter past is Tuesday. Around about half past to quarter to 6. Okay. You phone me so that I can give you the section number. Okay. At New York. Normally you go to what cell number that he is, and any other details that can help you to get through to this. All right, no problem. Perfect. I will call you. Let me try to see what I can do so that I can try and to speak to him so that I can organize when to get that statement. But I'll be talking to you. No, it's fine. Yourself, where do you stay, in Pretoria or Joburg? No, I stay in Rustenburg. In Bramfontein? No, Rustenburg. Oh, you're gonna come, but Rustenburg and Pretoria, they're not. Yeah, it's not that far. Yes. It's not that far. It's not no, that it's far. fine. Phone me at about that time. I can give you the details of New York, and you should check maybe on the cell and all that. What are the times of visit in prison? Because people normally are preferably coming before 1 o'clock or still early. All right, no problem. I'll call you back. Thank you very much. So, okay. Bless you. Right. This is a case, right? I-case, zvandikutauresha. I-case yekuva pane mwana panapa. Pane mwana pane mukomana ari mujere. Andimuzive, haandizive. But
I don't know who told him about me. Ndobva tsvaga umwe munhu wakashandisa kwandiri kuti asvike kwandiri. Ndiri kubvunza musikana uyu nyaya yakafamba sei, mwana ari kuti ane 2 years ari murimandi. Handiti nyaya yakazikama inyaya yemusikana. Mufunge zvandataura kuti kusagutsikana. Handimaona mira panzvimbo zvine pesera zvine maconsequences azvirambi zvakadaro. One or the other pane zvinoitika zvinobuda chete. Pari kunzi panga pane musikana apa aidhitana nemumwe mukomana oro murume wake oro mukomana amheno. Handi musikana mubva tanga kudana nemukomana uyu akasungwa. Handimaona kamusikana kaya. Handiti uyu ndokuzviziva vese mazimba handiri kutaura. Ndobva azviziva mumwe wacho ndobva vataimira one day vari vese ndobva anorova musikana dambura musikana 3 bullets nefuti musikana ndobva afira ipapo. Handimaona saka afira ipapo uya taura kutaura kwake iye uya akatiza akazviita iye ndobva asara akamira ipapo. Saka mapurisa achisvika akasvika akabata iye handika vakatomuvharira. Ofuti muchitaza nyaya yachonaka ine maburiwo zvayo. Because kana ndandakangomira munhu akangoshutwa nemunhu wamaona kuti ex boyfriend yake vanonzi implicate pakuti chi implementa pakuti chi but tonga handiziviwo tongoti handizivi tonzwa. Saka bva tosungwa ndobva pinda 2019 nanhasi arimo. Hakuna kana Cynthia Rose handina kuchinja matime. It's just that I'm not feeling well. Saka ndikazomwa mapirisi ndida kurumidza kuvata handikwanisa kuita mashots manheru kana ndamwa matablets. But next week ndadzokera kunormal slot yangu yekuma7 manheru iyoyo. Handimaona saka chi ndobva atosungwa. Hakuna kana hama yake kana chindofunga vakatoba vanhu kutsvaga kuti munhu ari kumajeri munhu ari kuma akafa akadi munhu ariko kujeri uko. Handimazviona vaya vekumukadzi vakatoviga mwana wavo kungoya kusati afika kuya kuzofa fira chiurechi. Handimaiona mirai tione kuti anogona kubatika here. Right one. Saka vane mwana wavo hama iyeyuyo iya anonzi Tabang mukomana wacho asi ndewokumusha kwedu kwamazita vanozongosvipa munani. Hello? Indeed. Hello? Yeah, yellow, sorry, wrong. Number yakho uyiberekisa sama WhatsApp? Yes, it's WhatsApp. Ha? Kuna limuntu kanza ibole na kana mon number ku WhatsApp musi. Manyana omwe wa muZimbabwe wa muiti. Bari kimanga kithi kiwe na fela moto kitsimazo. Hey, lina la khaksa yitsi mara uyilatha kona kasim number or liberekisa number A1. I honestly don't know that. Maybe I don't know. Last week. Last week? My phone tapped. I don't know my phone to be tapped. Hey, I don't know. Because really we spoke on this number. Oh, I honestly don't know. Because every report I'm back like I'm on number in our train. Oh, sorry. Could maybe kid cross line or something or Rashera number. If you try to check, I'll check up with empty. Or a sharp. Right. Nachida kwendra musikana kandibata uri kutinzwe ngikiri munzwe nyacho zvisere andizivi. Mwana zvinozoitika manje vana kana tichitsiura kudai so pana paishara kudai soka toita kunge vanotaurisa ani monzo chinzwa vanoda kuchita edmist sepa Facebook vanoda kuchita chichi handiti panguva yeye pane chiro chisina basa
but kana zvazodai so manje munenge makutsvaga help because umwe unomuziva Tavani Rumbi ndifonere Rumbi dzai fona unomuziva ndifonere tichitaura dai so memuchona seti nyaya haina kana basa havanoda kuti sanodai so kasi kana pazoitika something makutsvaga vanhu vakuru vaya vamaitoda kuchita maheadmistress vaya makuda kuti tibatsigwe natozita kutofambira okay aisa nhamba yake mira ipine 073752485. All right, what's up, Cole? Kwa hii phone direct. Hey, phone direct. Hello. Hello. Uri sei? Ndino SIS MELLY muri sei? Ndemtsara nyaya yaTavani iyo ndiyandototaura nezvayo. Wanzwa ndichifonera loya wake handiti? Alright, handi ndakakudza nyaya yachona. Wamunzwa kaloya? Andina ndanonoka yatozosvika yatopedza kutaura. Right. Hanzi ndakataura naloya hanzi nyaya yake iri kufanira kutrail. Saka hanzi izvo akanga atizvo achasanganisana aminoti vari kureva inini here kana kuti iwewe achasangana neomupa statement inyuwani kwai bhozi ndakabvisa kuti nyaya yako ino nokutsvedza ine maburi zvazvandaikudza kuti nyaya yokutaura yekuti panonzi pakashutwa munhu iye akangofira kuti anzi asara akamira nekuti musikana wake ashutwa ine maburi nyaya iyi something is fish andowana saka loya ndo zvakutaurawo loya akatomuti anzi chija statement because nyaya yako kana yakadai so unotsvedza unosvika ukanyura saka ari kuti arikuda kunyora statement inyuwani oipa ndofunga ndiwe here oro inini hameno hanzi yonotogwa kunyulo kwaari loya wachanga chiti kwanzi kuzomufonera ndipe mameno manamba ake ano ekujeri aya anodiwa kujeri kana uchinda nomuona then woenda kunopiwa statement iroro rodzoka wosangana na loya postatajeswa panyuwani bhozi akuenda kutrial. Alright. Inanga satandiudza zvese zvobhozi. Iye hatorina kana neloya chairo hatorina kana. Ndiro loya rachokaita ndotara naro. Alright. Bhozi anga satatondudza taroda kuchinja mastatements anganisa ndasingatozvinzwa nemwe izvozvi. Titozvinzwawo naloya pano tose titori palife pano. Okay. Nyaya ichina yakatongoma. Nyaya yakaoma ine missing puzzles nyaya ishi. Ine missing puzzles. Chokwadi chakanaka. Iye ndiyakudza chokwadi. Nyaya ine maburi ine missing puzzles ndo chokwadi wona kana pakaurawo munhu wakufamba naiwe unosungirwei 2 years ndo zvinonetsa kandi ndakatombomubvunza wakati kwai vakanetsana vari panzi pamba pangu but ifutika but ifutika yakashanda kapa yes futi yakamshuta achibva tongofira passport futi inoita noise handitika saka people vantoona kana kuti patira futi vodongorora vona munhu achitiza handi iye asara aripo saka asungirwe ndio zviri kundondinetsawo kuti nyaya ichena inotonetsa kunzwisisa SIS MELLY inotonetsa asi mugona munhu wachonaka mungati handingatombomufungiridza ndingata zvinhu zvakadaro ungoti munhu arevererwi nokuti auzoziva munhu anochinja namba dzake dziri kuti kudii timbotrai kufona mujeremomo ora regai ndikusendere namba dzacho senda izvozvi titrai kumufonera okay mona nyaya dzepano padiaries vana vakadzi vechidiki vasikana vechidiki vana vechidiki vari mucomment section dzidzai musangoya kuzinakirwa nenyaya munzwa nyaya moti tanakirwa vedu kwa kuchinakidza moinda ani maona inzwai nikikiri dzidzai panzi pane evidence yave nayo maprisa zvone vakuda kana iye andimona iye autoda kuchinja statement kana wako akatora statement yechokwadi bva pakutanga unokuzochinja statement chiwapa yekuti chi uringo kuwapa ipi kana wangogara wakatora chokwadi bva pakutanga yauri kuda kuwapa imwe ndeipi yauri kuda kuvapa apa
maiona kuti nyaya ine maburi kai ndakatozvitaura inchiudza musikana ndikati nyaya yako kai tangobatsira kuti mwana wekumusha but mwana ine maburi nyaya ishi but the moral of the story why ndafona ndadaiso pano ndangoitira vana vechidiki tine vazera vana vechidiki vakama 22 21 23 24 25 anototi followa pano vasisati vanyatsoziva chakaipa nechakanaka anomaona vasati vaziva kunyatsoona kuti apa panogona kuita danger apa abvaisa mucomment section ndafuna kuchandikandirai mina ndione 060 nditire kumbata tinzwe line busy yakadzimwei haipindi hanze nenyaya nadzo ini ndinadzo dzakawandisa hobo haisi kuita semunhu pamwakadzima foni yake semunhu ari mujeri haisi kuita pachatira timbate tona kuti tingamubatsira sei mwana uyu anomaona tona tingamubatsira hanzi it's not easy to be a socialite it's not easy unoti kureceiva manegatives kutukwa kupfirwa kusekwa kukatunwa kudii manyaya dzevanhu unotonzwa dzimwe nguva kuti mafudzi aya akarema utonzwa kuti wega kuti dzimwe nguva maningikirai mashoulders aya akarema seni manje nditonewa vanhu vanenge vari vakuru kwandiri anotoya nenyaya muombe kwandiri nditanga ndati nemwari zvino apa ndikutaura namai vangu kapa kana kuti nasisi kwandiri kana kuti ndibhutika nyaya iyi ndovapindura chiti kudii ndoiendla sei ndoidziwa nepi wisdom dzachona hanimaona utanga watozvibvunza wega kuti ndoiwa nepi wisdom yacho yekuti but pakupedzisira ndozoti ndakazoita zvezvo ende zvakatoita nemakaita henyu kuti saka zvinhu zvandakataudza zvakatozvigamuchira anoona utombotanga tombozvitarisira pasi handiwana so that's how it is but kuita chokwadi kuita socialites is not easy hanzi you envy me come and wear my shoes muchaona kuti uchaona kuti amumbotlast kana muvhiki munenge mati ndisiye zvangu unokochitukwa nevanenge vachikuvengawo vanokuvenga vanenge vachikugumirira ngokutuka ukangoita chinhu chakangoikana ndikangodai so ndikangobuda enguli yakaipa ikangobuda so kuda nototi screenshot ketye hanoona mombonosekwa umbonotukwa chaizvo uchisekwa nevanhu vanogona kuzonge uchibatsira mangwana handi vombokutukirira vombokuseka anoona wofamba kudai wobudikira maybe wagara nemistake beya chairo wombotogwa screenshot yombonotukwa handika zvokudaro uchipedza kutukwa kudaro so madhari dzanga akaita online kudai nenyaya dzavo simeni nda kutaura nemi I need to talk to you ndimi munhu anotaura naye chete andizi makanaka ndisizondisana achida kuti nditimubate tinyatsonzwa anzambata kuma 6 manero alright saka nichatry kumbata kuma 6 mafudzi anga bali baka live phone yangu phone after call ameno kuti lidia ndokupi kwatinotukwa atizivi kuti ndekupi because atikwa atina inazvo but atongoza chekuti chongotukwa ende imimi vana lidia yacho ndimi nenge michitotuka ikoko andizivi Jennifer kuti chokwadi here nokuti chandakadzwa nechekuti hanzi vanhu vaya venyaya yaElvis vese vakakuitwa vanhu venyaya yaElvis nyati vanga vasungwa vachinzi vari kufa mwaku vakauraya Elvis vese hanzi vakatengwa majaji kune mamajority vese vakabuda d vese vakanza kuna nyaya andina CJ pama celebrities ndakatsvaga word rinonzi celebrity ndakarishaya ini dictionary handisi kuriona ini
celebrity word kune celebrity ndakabvepiri hakuna haramboroona ini word kuti celebrity. So I guess it's not in the munhu angotanga naro, so it doesn't exist. It's either you call me a socialite, an influencer, kana kuti a celebrity. Power 3 ndopandiri. Celebrity, socialite, influencer, iwo zvozongodependa kuda kundisa papi. Senzani akasungwa trace takaipedza nezuro yasenzani. Hazina siro nakudo amusunguti baba iwe kani siro nakudo isi ndisio nanotukwasha. Isu ndisu vanhu vanotukwa daily asi kuti hatichina basa nazvo seina hatichina basa nazvo. Hands made up from Facebook celebrity. Hameno ndakatitsvaga ini ndakarishayiwa ini kuti zvirakabvepiko celebrity riromboreve kuti kudi dictionary ndichavhura ndakarishayiwa ini ndikati hakuna, there's no such a word. Hanimaona. Saka anyway, but chokuti ningi zvasi important. Aiwa ini ndongomira ndakadaro ini. Ndongomira ndakadaro chero. Ndongomira ndakadaro. Because Zimbabwe kada kutedzera Zimbabwe ine vanhu vari toxic. Ine vanhu vari bitter Zimbabwe. Tine vanhu vari bitter zvokudaro. Andika tine vanhu vari bitter zvokudaro kuZimbabwe zvokuti they spend zuva rose anongotsvagira data kuti unospota pa next door kuti awane kungofamba achituka vanhu. Hani munoona ndo kuZimbabwe ndo nyika yedu yoyo. Hanotando imimi mcomment section munotukana wani na inotando. Imimi mcomment section chako munotukana. But ariko mudictionary arimo kawedhirechera muri kuti rakagadzikwa nekuti Facebook wati arimo saka ari exist rakagadzikwa nemunhu angofunga wezvi harimo mudictionary. Anomona imi mcomment section munotukana wani saka ndo zvangofanana nema social media socialites aya kana kuti ma influencers amene vanotombotukanawo pachavo. Totombotukanawo toga. Sezvamunongoita mcomment section munombotukanawo. Andiona. Toxic chete maZimbabwe yakatinyanyira. Ndo chokwadi chiripo. Tinokoshesa zvinhu zvisina basa. Zvinhu aya. Aiwa ndakaoita neni chayo laina. Iko ndondave neni chayo nini. Kukwaida tukwa nichatovhunduka ndotoseka. Kuvhunduka kutukwa. Ndachaimbo respond akatozonata zvishandi kozi kungoresponda kughost zvishandi. Hapana Cynthia, yes. Hapana ndo chokwadi arimo mudictionary celebrity renyu. Unoona. Kungotaura wedu asi arimo ndo chokwadi chiripo. So guys, I'm off. Andika vana chidiki, vane nzeve vanzwa, vasina nzeve vanzwa. Kutsikanai, siyanai nekuda kuti uslay queen usina cash mukati. Be real and make money. Ita mari yako zviri straightforward. Mara varamba vakanyarara. Oh, blessed Chikwanda, also kwa gute erewe. Blessed, also mwana kumusha kwangu erewe. Yes, sometimes kutonyarara kupindura zvishandi zviya. Kunyarara ndobo. Ngoramba zvako urizi. Vakubvumburudza vako ndiyo chasvika pakuneta. Vachasvika pakuzongoperawo pawo. Hapana chisingaperika. Bootylicious ririmo mudictionary destiny. Ririmo dictionary bootylicious iri. So guys, ndakwenda. Andika see you tomorrow in the afternoon. And tomorrow in the afternoon. Not kuma 12 koko. Andika maybe for an hour so because mask ndemamona ndanotambura nehope ndzozodzimwa necoffee. Ndandatambura nehope dzemapirisi aya. Maneri pando mama futi manje ndobva ndati flat. Saka kuti ama live manera ndigo ndotozotaka kumaita next week. Ndobva kwagutini koko kwakwa. Kane rupiri kwandau yuko ndokumusha kwedu. Baba muna vakanorora. Aiwa baba muna usati vandibata. Kaiti tombo wawa. Waitako. But Beyonce asiri yakagadzira dictionary ka. Dictionary ragara riko Beyonce sada zvaro. Mboti mbobata baba muna.
Tiono tiwapa panda to chawapusha ndi muziya. Namba za baba mnashida kasema tukudiko. Na mimi nacha namba za baba mnashida kasema kuti chini. Ndikasema baba mnashida kubuda wani. Utsasobuda. Ngati mbowo vari kuroora rini ndibva ndainda baba mwana kupa STD kwai mai vakana withdraw nyaya yakoti pai mai vakana withdraw nyaya yakoti baba vaive kuuningirira naitakamirira kitchen party naimigore rinotofa nemafaro baba munachiwa kuti tinonokirawo whoa CJ all right. Musikana kumuza ndiziva ana uzombodzoka beki. Takafamba sei ndisikusiya. Fona baba muna. Juliet ndokuziva. Fona baba muna shiyaka dzimwa iyi guys. Gaiti bvunze mai muna. Fona baba muna shiyaka dzimwa iyi. Yakadzimwa. Ndofunga vari kubasa tavana battery. Fona mai muna. Même la chambre ici. Dis-le, tu coupe pas ma chambre, c'est pas de kenda. Tu te fais un phone avec un bapinde. Direct. Et pas mon patron. T'as d'autres waka kuti aufa mwezi wapera kuti vapinda rini. Korora. T'as d'autres waka kuti mwezi wapera vapinda rini. Kwenda ndakanzi mwezi. Zvakwidza kwedze kwa futi. Ini kuna sekuru ndakanzwa chitaura pakanzi nasekuru saka iyo unotarisira kuti uchazvikwanisa zvari nesvikanzvimbo ndongoimbonipai 2 months. Saka rikaitimire. Saka mwezi uyu wapera tototi wechituka uyu kupera kwa. Because sisi toda kuti kitchen party kapa takatomira kuti vaindise mari. Ndozvandakanzwa. Usaumpe mari yako yakushanda ikukotora mari uchimutumira tanozviro anokuroora. Zvauriwe. Ndakoti ndikukudza zvina zvogona kuita utora mari yoti kurumidza uinde unotora wa nenge wamusi waka. Kana vanotoda chikafu juni unoda zvinodziya. Iyo wachadika ari kungoti hanzi iwe chitombokavha nekuti mimi ndoda kutombounganidza mari yangu. Saka ndikatomirira izvozvo ndichikona kutumira vanhu. Ukavha uraiti iwe unganidze mari yacho. Alright, iripo. Saka nchavabata hangu ndonzo. Alright, sharp. Sakwanzi 2 months. Sakatomirira iyoyo end of May. End of May zvogona kuita. Togona kuita kitchen party muna May. Muna na May, June. June achitanga kutogona kuita kitchen party. June achitanga kutogona kupinda kitchen party. So guys, ndakuenda ndika. Tobatana, morara zviribo. Guys, ndika morara zviribo. Thank you for your support. Love you so much, guys. Kune vasati vaenda kuno follow page. Eneo muno follow page. Kune vasati vaenda kuno subscribe ku YouTube. Anditika endai muno subscribe ku YouTube. SIS MELLY Diaries ku YouTube. Muno subscribe ku YouTube. Please just go and subscribe
ku YouTube. God bless you. Saka kama kuyasitika mafuta. Haditika. Check.